Right, guys. Hello, guys. Masquera say, guys. How are you, guys? Masquera say, guys. Masquera say. Itime chuya fast tipezi. Toda kupinda mu live yedu inopisa. Toda kupinda munopisa. Right. Ngatite guys, share live guys. Violet share live. Toda tika pedza batovada pinda mu live yedu inopisa nditika tovada topinda mu live yedu inopisa. Ngatishe yei live. Let's share the live guys. Let's share the live. Isabel Piri really say Tanaka no too. How are you? Charity Tinaro really say Fabian Mini, how are you? Fabian, how are you? Mukadzi waitai mai Natali munhu andiri kufonera hahasi kubata foni. Zvino kana asingabati foni ini ndinoenda munyaya yangu kaini. Ndinoenda munyaya yangu zvokutomhanya chaiko ndikatosiya izvi. Akazofona ndaapa nyaya yangu chaiko atichadzokeri kumasure. Where is she? Where are they? Hanzi ma spice ari kufamba, thanks vakoma. Oh, that's good. Naye asikana ndakamirira kawa ndiri kuuya naye palive ndiani asi kubata phone. Justina, but I think I just run us because toda kuti kana makuita live more is that van write a sign up. But ava kundifonera manje I think about 10 minutes ago. Anyway, no problem. Tozoita kana mazo muchazondibata mozondibata na let me go ahead with my life neimwe life. Bobo. Alright, sharp. Right. I-client yangu iyo guys yanga chida kutengesa products yayo. Saka haipo zvandakuita guys caption can I change it name phone? Let me see. Ndogona kuchinja ere name phone tingo continue pana kana isingaiti ndobva ndauya ndaunza imwe caption echo ndogona kuichinja ere. Right. Yachinja. Speaker nemakua. Nkori? Speaker nemakua. You talk about relative not direct should go. Butara kwadaru ama kwa nemana hatu zapa. Unozoya ku WhatsApp NT. Sinogona kudaro zvokutoda. Unozoya kuseri hanzi you look beautiful smell. Name ndakaranda kamboshata. Ndokurandiri beautiful in. Beautiful. I'm beautiful. God is creation. God is image. Very beautiful. Hansi pachipa amwesta kuenda kumafaro hoza Friday. Aiwa vana dhumebi tungamira izvenyu kumafaro tichatera. Inda izvenyu kumafaro mchati joina kumbanjo. Ha. Kumbanje ndo kwa mchati joina.
ndai zvenyu kumafaro. Right, fambisai nyaya guys, fambisai numbers ngakwire guys. Aiwa ndingaitiri live kavanhu 418 handingaitiri live vanhu 418 guys. Kwidzai nyaya. Thank you Betha Nobet, thank you. Kwidzai vanhu guys. Kwidzai vanhu tifambe nenumber tione kufamba panyaya, tione kupisa nyaya. Kwidzai number guys. Kwidzai number musvike pa 550, then we start from there. Svikai pa number yangu munoziva nditi 550. Svikai pa 550. Tegai. Hands are beautifully made. Yes, Sharon Moyo ndepi Sharon Moyo. Tegai guys, musvike pa 550. Tegai. Tegai chike pa 550 guys. Right, Tegai ndakumira guys. Tegai naimo musvike pa 550 mapa 481. Thank you Vimbai. Anzo wakuya na iPhone. All right. Mira muone tingo tongataura nyaya makwiriro anoita manamba. Ndekupi kuri kufarwa na SIS MELLY. Handizivi nili yakuti vari kuendepi. Tegi magosti enyu. Hanzira ndapadzwa. Tegai magosti enyu esawi. Kufamba nespeaker remakuwa. Speaker rinotibatsira kuti tinzwe tatoye pa 512. Tapa ansita kwana iwa tina 550 tapa 510 12. Tapa 5 tichenda takadaro. Anzira gaiti shike pa 1000. Bondo tinozononoka manje nasi kuti vanhu vaenda kumujolo nasi vanhu vari kuenda kumanikirikiri nasi vanhu vari kuenda kumastay out kunzi kumasleep in. Vanhu vari kumanyira kuenda kumasleep in zvewe nasi 550 bo vakasvika 550 chete ndobva ratongotanga kutopisa nyaya 550. Saka ngavafambise nyaya tione. Handsandozeni sure here NT. Love your lipstick. Thank you Mainandi. Thank you Mainandi emu. Thank you. Right, itai guys, tatosvika tasara ne 20 people chat. Tasara ne 20 people. Vanhu vari kuenda kumujolo nasi Friday makanga mauti nasi vari kuenda kumasleep over. Vanhu vari kuenda kumasleep over. Winnie love you too girl, love you too. Vanhu vari kuenda kumasleep over uko nasi. Ndiko vari kuenda. Saka vari kumanyira moziva kuti masleep over akaoma. Vachambowacha zvibhurugwa nekugadzira mabra nekugadzira mboshevha zviyapwa izvi. Vachishevha nekudira zviperfume nekudidi zvimakeup kuti unosvika zvakanaka. Right, 550 tasvika. Right guys, muri sei guys, I hope you are all good guys. Tasangana zvakare pachirongwa kusleeping tasangana zvakare pachirongwa chezuva ranhasi. Handitika chatiri kutaura isusu pano guys tinotaura zvinoitika mukati mupenyu. Handiti tinoti kana usiri comfortable even kubuda hako palive you can send a voice note yenyaya yako because unenge uchityika kuti pane hama dzakawanda vamwe vanogona kubata mavoice. You can send a very big long voice note. We will still go with that voice note, hear what you have to say and help you in that voice note. Kana kuti totodzidza muvoice note imomo antimaona ndo matinodzidza. Saka nhasi tine nyaya tinayo panapa nditika yatiri kuda kufamba nayo. Nyaya ishi tine nyaya yatiri kuda kuti tifambe nayo muzuva ranhasi. Regai tibve tangopinda mairi nokuti nasi Friday nasi Friday. Saka tinoramba guys, tinoti sometimes zvimwe zvinhu hazviitiki, zvimwe zvinhu hakuna zvinhu zvakadai. And this what we say ndozvatinoita tinoti zvimwe zvinhu hazviitiki. Ndoda kuti muteererese. Hanzi ndogara ndichikurotai. I hope munondotawo mune zvakanaka sikana. I hope handisisi caption yakuchinja. Aiwa caption yachinja yatove ndikuyamwisa zvizvi. Mukadzi wangu ari kuyamwisa something ndo caption iripo. Ndabvisa pane yanga iripo yechengeta ndikaisai. Anditika saka ndo patiri guys. Saka I want you to listen and listen very carefully right before we go into this. Hanzi nasa hakuna confession. Kana tapedza mchida kuconfessa mchaconfessa. Hanzi kwa amarula ndio zodakwa.
ini ndaishanda mu South Africa kubva muna 2001 kusvika muna 2007. There was a time yekuti ndakaona kuti my savings andainge ndaita ndiri South Africa were good enough. Then I told my wife that it was time for us to relocate back to Zimbabwe. In South Africa, ndaishanda ndiri a teacher a government school and ndaidzidzisa mathematics. So takazo relocate back to Zimbabwe muna 2007. Ndichisvika mu Zimbabwe, everyone that I saw was in a hurry to get out of Zimbabwe. Everyone was just moving out of Zimbabwe. Vamwe vakananga ku Botswana, vamwe vakananga ku South Africa, vamwe kunana UK, kunana Namibia. So at that time ndakabva ndaona opportunity yekuti ma properties dzimba nei zvanga zvakachipa singaite. Then ndakabva ndatora that opportunity ndikabva ndatenga a certain plot iyi ndakaitenga at a cost that was so cheap, it was almost half the price. Ndatenga plot iya ndakabva ndatanga kuita agriculture. Taiti tikarima tobva taenda nezvinhu zvedu ku market, but then I saw kuti this business was not profitable enough because ndaiti nguva yekurima ma agricultural inputs anenge achida foreign currency, but paunozoenda ku market waibva wapiwa mari isingatengi. So ndakabva ndasiyana nezvekurima. In fact chikazoita kuti ndisiyane nezvekurima ndakasangana neumwe muveteran, and this guy akabva ndudza kuti there is an opportunity pane mine but pari kunzi panoda kutanga paburiswa mari kuti upiwe marights ekumaina pamine ipapo. Mine yaiva mukwekwe. So what I did, ndakabva ndaenda ndikanotaurirana nevakuru venzvimbo iyoyo, ndikavatengera madrink nei nemari dzose dzaidiwa. Ndakabva ndapiwa mvumiro yekuti nditange kumaina pane area iyoyo mukwekwe. So ndapiwa block remine, everything started to go smoothly, zvekuti even my kids ndakabva ndaendesa vana vangu kuti vanodzidza kuChina. We were living a very comfortable life. Ndakabva ndaextenda imba yangu yandinayo muHarare. Then I also bought another house kuwadzana. So zvaitika sekudaro, mukadzi wangu munhu aifarira sterek kungoswera ake paTV, and sometimes late at night she'll be on the TV. Zvekuti in the end ndakazongoita plan yekuti paextendwe DSTV redu ribva raita nemu bedroom, because I could see that sometimes aingosvika even kuma 1 PM ari pama God channels ari sitting room. So one of the nights ari achiona TV tiri bedroom kudaro, akabva andimutsa akabva anditi ndetimukai munzwe kuti bishop ava vari kuti kudii. Then I wake up ndikangoti hazvovanhukadzi unongo pretend unge you are interested, but uchingoziva zvako kuti just want to make her happy. Tichiteerera kudaro, the bishop from Ghana vakabva ati I'm giving an opportunity to all the African business people to come at our conference. I'll be having one-on-one. So mukadzi wangu akabva ati she wants to book for the conference yacho yaidhura singaiti, even the VIP it was so expensive, but in the end ndakangozongobvuma, and also because I wanted to get some fresh air. Saka ndakamuzudza kuti ndambobuda out of Zimbabwe ndimborowawo fresh air tozodzoka. So takaenda kuembassy yeGhana, then tikabva taprocessa mapepa ose aida kuprocesswa, tikabva tazobata flight yedu inoenda kuGhana tichibva muJoburg. Tasvika kuJoburg takazotorwa nema-aids tikaenda kuchurch kuya patabva tazoenda kuhotel yainge yarecommendwa nechurch kuti ndiko kwanga kwakanaka kuti tigare. So conference yakazoitwa ende takabva tazopiwa anointing oil. Tapiwa anointing oil takabva tazodzoka kuZimbabwe. Anointing oil iya yandakanzi the way I had to use it, ndinofanira kuti every time pandinoenda kumine ndozora ndiri kuzora mafuta, then I don't have to handizofanira kuzora mafuta pamusoro pe-anointing oil. So I will just do that. Mukadzi wangu aingogara achinimanikidza, but ini zvangu ndaingozvidza kuti ndiri munhu
who is not that very spiritual, but ndaingozviita for the sake of my wife. And also ndainzi pose pandine ndinotengesa gold rangu ndinge ndakaisa kachigaba ke-anointing oil muhomwe dzangu. So I will just do it as a routine. So ndaita sekudaro. I was surprised one day ndichifonirwa nevakomana kumaini vachindiudza kuti pamusoro ivedare pamusoro iyi vari mucomment section vakanzwa voice note tokumbirisawo nemweya wamwari makarinzwa imimi chiregaiwo vasina kunzwa vanzwe handiti tigozotaura pamwe chete tinozviziva zvinenge zvatenderera zvinenge zvatofamba handitika tatichikumbirawo kuti mumbomira vamwe vanzwewo kune vakawanda vasiri kutoziva vasina kurinzwa let them hear handitika and then zvinhu zviri kuitika mukati muupenyu izvi mukamhanya kuti isakatorinzwa zvikazodai vana vakazodai matomhanyira nemberi kumberi vanhu vachatokonzentrate kuti vanzwe zviri kubuda pavoice note apa tizonyatsodzikasa zvakanaka tose tichisununguka muchifonawo tichitaura tichionesana handiti saka ndachikumbirawo kuti mumbomira tinzwe handitika kuti chii chakaitika vakawanda vanzwewo and then we start from there kana tichinge tapedza handiti love you kunoku mudhara tanhunga almost 2 kg dzegold. I rushed there ndikabva ndamhanya ndikaona dzishuwa vakomana vanhunga gold rakawandisa singaiti takabva tariprocessa tikaritengesa. Then I was so happy because I could see kuti mari zveshuwa mari muZimbabwe irimo. I told my wife and my wife then she told me kuti hanti muri kuona kuti ndakakuudzai kuti conference kuyake kwatakaenda kuGhana kuti there are going to be changes in our life. Then my wife started fasting achinamata achita sei, and we also started to have a big communication nechurch yaya yekuGhana. So one of the days takazo receive a message zvikanzi bishop vati muite a confession video. Then that video is going to be shown on the TV network Sunday service kuGhana ikoko. We were so happy to know that we are going to appear on the TV Ghana. Takaita sekudaro tikarekodwa video rere rikabva ratumidzirwa kuchechi ya bishop vaya. Then they told us kuti on this Sunday you're going to appear on pama testimonies pa TV. Takabva taunganidzawo hama neshamariwo dzataiziva kuti idzi dzine access to DSTV. Then everybody watched tiripo pa TV tichita confession yedu. Then after that bishop vaya vakazotipa a personal invitation ikoko kuti tiende kuGhana, and we did that. And also each and every month tainge tosenda mari yakawandisa singaite yema offerings, and also chibhadhara chegumi because I was getting a lot of money. So kuti mumba ndanga ndatora nechangani bank rava kungogara nema-US dollars because I knew kuti mari yemuZimbabwe yanga yagara isiri stable, and also upenyu hwedu hwatainge tava kurarama the level yacho ndasingazode kuti ndizodzokera kumashure, saka ndaigara ndine hard cash yaigara mumba. So we flew back to Ghana. Then tafly back to Ghana, takaita service. Then the bishop akanditi, I want to take you to my house. I want you to receive more blessings at my house. Taenda kumba kuya kwa bishop vaya. So I was surprised with the moment yataiheva dinner. Ndakatarisa glass ra bishop. Ndikaona kuti it seems as if bishop vari kumwa doro because I could see kuti idoro riri muglass. Then after that vakat mukoma mubwezi wanofona tiri panguva dzakadziri palive. Mukadzi vedu vakazomboenda vakanodyira dessert in another room. Then bishop vakabva vanditora vakaenda neni kune imwe room vakati no, this is my study room. Tikatanga kutaura paya. That's when I asked him kuti bishop, were you drinking beer? Vakabva vandiudza kuti yes, I was drinking beer. And at that time I could see that he was getting more open neni. He was like a munhu adapa where he was more open to me. Vakabva vandiudza kuti I have the keys to the world of this world. Do you want to be part of that world? Iniwo semunhu as a businessman ndanga ndine madreams ekuti zvinhu zvangu zvikaita zvakanaka, I want to build an empire
across Africa, ndoda kuzoita matrucks, ndoda kuzoita mabhazi nechi. So ndakavandamudza kuti I want to be part of that world, Bishop, please. So vakavandudza kuti come with me. Takabva tabuda motikari vakaenda mugaraji mavo vakabva vatora imwe mota yavo. Then one of his bodyguards akabva auya. Then Bishop wakati no, I'm going alone. Takabva tangoenda takadriver kwechinguva tikabva tasvika mune imwe village. It was a small village. Tapinda mu village meme takasvika pane imwe imba. Then vatabva tasangana neumwe murume. So this guy anga asingagoni chirungu saka ndaita zvekutranslaterwa na Bishop. Then Bishop vaya vachitaura nemunhu uya vachimurondedzera kuti munhu uyu auya pano ari kutsvaka upfumi. Then the guy akabva audza Bishop kuti munhu uyu he must come and ndichamuitira ma-rituals. Akataura kuti hanzi pane rumwe rwizi rwuri ikoko kuGhana. I have to go there and bath myself. Then pane zvandinofanira kuzoitwa. Ndakabva ndaudza Bishop wangu kuti I cannot do this alone because mukadzi wangu I want her to know and I also want her to be a part of this because kubva mukadzi wangu chese chandaita anofanira kuchiziva. So I went back ndikakolekta mukadzi wangu tikadzokera kuhotel kwataigara. Tasvika kuhotel, my wife was so happy, she was just prayerful achirumbidza Mwari. But it was said to me kuti mukadzi wangu she doesn't know kuti hey Bishop munhu anotobata mishonga. And at that time I also was planning kuti I have to tell her in such a way yekuti anoita sei anonzwisisa. So ndakabva ndamuudza zvinhu zvandainge ndakamuwandisira tichiri kuZimbabwe because kumaini ndanda kusangana nema problems ekuti there was a warvet ari mukwekwe and this guy ainge ava kuda mine yangu because chakaita kuti ade mine yangu pakaputika gold. Mbiri yacho yakafamba singaiti kuti kumaini kwakati kuri kuwanikwa gold. So even makorokoza ndanga ndakatohaya ma-security guards vanipfuti because a lot of the guys vainge vouya voda kuita chikorokoza. Saka tanga takatofenza then painge pava kutopatrolwa nema-police dogs ne-armed security. So this war veteran anga katondudza direct kuti this mine ndoda kuitora because hauna mapepa mine iyi. So mukadzi wangu ndakabva ndamurondedzera kuti this is what is going to happen and hapana zvatinokwanisa kuzviita because mine iyi iri kuzotoenda whether we like it or we don't. So mukadzi wangu akabva nditi saka toita sei. Ndikamuudza kuti Bishop pane kwandaenda nawo kwakati ndati vanokwanisa kundipa upfumi husina ropa mukati. Mukadzi wangu akamboramba but ndakabva ndamuudza kuti tikaramba we can actually go back to that stage yekuti pandaimbova teacher muZimbabwe. We can go back kwekuti there was some months yekuti waishaya kana mari yekutenga mapads ako. We can go back to that time yekuti waiswera pamusika uchitengesa mafreezits. Mukadzi wangu akazosvika pakuunderstanda because the level that we had achieved and also vana vedu were studying in the biggest schools abroad. So takazoenda tose nemukadzi wangu takaenda kuya tikanogezeswa and it was really embarrassing zvekuti mukadzi wangu aigezeswa akashama nemunhurume apa achivhurwa ma-private parts ake. But we just did it because kana watopinda mazviri watopinda mazviri. After that ini ndakazopiwa ring iyi zvayainge yakaita. It was a ring yaiva pure gold. Ring iyi iri pure gold yainge ini pamusoro payo yaiva ine engraving like yemachina yakanyorwa nechi-Chinese language. Then muzasi me-engraving maiva ne-something that was like greenish kema-emeralds. Then at the bottom of the ring painge paka engravwa imwe shiri. Hamene kuti shiri imhando ipi yeshiri but yaiva nereddish hweropa mumaziso mayo kuti kuti red uyo reddish hweropa. Then paiva nekamwe kalanguage kanga kakanyorwa. Later on I discovered kuti chi-Latin. So there was a time yandakazoenda kuChina tichinoona vana. Then I went with that
ring pane imwe museum, Chinese museum. Ndikabvunza kuti ko izvi zvakanyorwa paring iyi zvinorevei. And the guy aiva museum imomo akabva atoshamisika. Chikanzi, where did you get this? Because this is an ancient Chinese language and no one can translate this language. Ndakabva ndangomuti ring ndakaitengawo somewhere. So zvandakapiwa kuGhana ndakapiwa ring iyoyo. Akabva anditambidza nekamuka box kematches. Muka box kematches umu maiva netuma sticks 6 twainge turimo twakagurwa but twaive 6. So akanditi, this is going to give you your money kana wasvika kuZimbabwe. Taka fly back to Zimbabwe. Nganga yainge yatondudza kuti when you get home, do not fight with the people who are trying to take your business. Just leave them. Inini I will deal with them. Ndakazosvika kuZimbabwe kuya. Ndasvika kuZimbabwe. Then after some few days ndazorora, I drove to Kwekwe. Ndikabva ndanosvika pamaini pangu and I saw kuti the whole veteran guy ainge ava kutomaina pamaini pangu paya. Ndichipinda paya akabva ndibvunza kuti uri kudei panapa. Then I told him kuti this is my mine. Then he became violent neni atoburitsa chipfuti. Ndakabva ndamuudza kuti you know what, we can take this to the courts. Iye akabva atondudza kuti macourts api aunoenda, because even ukaenda to any court, those courts are my courts. Saka ndakabva ndakuona kuti nyaya iyi handife ndakaiwina. Ndikabva ndangoita let go of the mine. But after some few months ndakazonzwa zvichinzi pamaini paya hapasina kana chinhu chiri kubuda. Even the equipment ndainge ndakasiya, because I had bought one tipper. Zvakatonzi tipper iroro rakasvika pakuzongoti fotototo zvekuti vanhu vaitotengesa simbi, vaitoya vachiba maparts etruck iroro. Saka there was nothing that was going on pamaini ipapo. Mumwoyo mangu ndakabva ndafara, because I knew kuti this guy ainge anditorera all my assets. Saka naye aifanira kuitawo payback. Anyway, tiri muHarare kudaro, chinhu chainge choti sustainer, it's because mumba ndaigara ndine hard cash yandaiva ndinayo from the time yandaitengesa gold and the stuff. Mari iyi yaigara muChanganibek. It was a lot of money. Saka mari iyi ndainge ndakangoichinja ndikaisa muma US dollars so as to store value. And also dzimwe mari dzataishandisa imba yaya yatainge takavakisa kuwadzana ndiyo imwe yainge ine malodgers. Saka ndaiziva kuti every month, even though malodgers aya aiva ekutamburira the way yavaibhadhara nayo rates, but I knew kuti we would be getting something. Saka even kubasa tainge tava kusaenda kubasa, it was just a matter yongotarisa pamba pedu patinogara nekungovhizitira hama nekuita sei but tichitorarama a very good lifestyle. Zvaita sekudaro, I started noticing kuti mumba muri kuita problem yekuti mari yandinenge ndabudisa muChanganibek iri kudzokera futi muChanganibek. Because what I noticed is pane time yekuti mukadzi wangu she complained about a car because she was using an old model car. Saka everyone during that time ava kutanga kungodriva ma-X-Jab and the likes. Saka mukadzi wangu akabva ati iyo ari kuda an X-Jab. Saka taka driver, I took the money kubva muChanganibek area. Tikabva tadriver tikaenda kuBait Bridge. Then vatavata crosser into Messina. Tikabva tatenga motikari yedu. Tatenga motikari yedu, then we crossed back kuZimbabwe. Ndikabva ndabhadhara duty. Mari yose yandakashandisa ipapo, it was close to $4,000. Then ndasvika kumba, I was surprised kuti ndakanovhura mari iyaya. Ndikaona kuti bhegi raita kunge hapana kana munhu ambobvisa kana cent. Changanibek area zvandakangorisiya rakaita mari yakazara, ndo zvainge zvakaitika. But it seems as if mari yacho inge yatodhabhula. I was so shocked zvekuti ndakangoenda kuhope ndakangoshokeka. Then in the middle of the night ndakamuka, ndainge ndakabatwa nemadzikirira kudaro. Then I woke up. Ndichimuka kudaro ndakabva ndaona kuti mumba maiva mune vanhu 6.
vanhu 6 ava pandakaswedera padhuze navo. So then I saw kuti because vaita kunge tuvana tudiki vachiita kunge vanhu vakuru, and the age yavo vaita kunge like mwana ane 5 years or 6 years. But when I got closer ku vanhu vaya ndakabva ndaona kuti vanhu ava vanhu vakuru, because vaitova nendebvu ende misoro yavo you could see kuti vanhu ava vanhu vakuru. Umwe wacho aitova kamukadhara kacho kaitova nematattoos pamashoulders apa. Then I asked them kuti ko muri kudei munomu, kasi muri mbavha here? Then one of the guys tumadhara tukabva twaseka. But kuseka kwakaita gadharaka, it was as if mumba makabva maita maungira. Zvinoita kuti like munhu kana achiseka ari mubako, ndo zvandainzwa ipapo. Then kamukadhara kakabva kati we have been working for you for all these years, and not even a single day yawakambotibhadhara. Tikungoshanda tisina salary. Saka takadzokera kuna tenzi vedu tikavaudza kuti tiri kushanda tisina salary, tikanzi endai munomuudza kuti muri kudei. Saka tauya pano kuzokuudzai kuti tikuda chii. I was so shocked. Ndikati makandishandira kubva rini? Tumadhara toya twatanga kurondedzera. It was like a vision yacho. Ndakapiwa vision yekuti the first time ndichienda kuGhana ndichitanga kusangana na bishop vaya, ndakapfugama ndichipiwa anointing oil. Then anointing oil yaya the time yandakazoenda nayo kumaini ndichinodira pamaini pangu. Then ndikaona kuti tudhara tuya tukapinda underground. Tukabva tukanodhonza band regold, zvekuti vashandi vangu vakangoita bhande reungo as if vakangopinda muvhu vakangotora gold vasina kana kumbochera. Then in the vision futi ndakabva ndaratidzwa ndadzokera futi kuGhana, ndava kuvillage kuya tiri murwizi tichigezeswa. And the moment yataigezeswa, mukadzi wangu paaigezeswa aita kunge munhu ari kuzvariswa. That time yaigezeswa ma-private parts. Tudhara tuya twaibuda nepanhengo yake as if aitova munhu ari kuzvara vana 6 at the same time. So after that ndakabva ndaratidzwa futi vision tiri muMessina tichibhadhara motikari yandaitengera mukadzi wangu. Then motikari iyi pandaibhadhara cash, madhara aya ndabhadhara cash, tukabva twapinda musafe yekampani yaya kwandainge ndatenga motikari. Tudhara tuya tukabva tukatora mari yaya and went back with that money into my house. Tukabva tukanorongedza mari iya muchangani bag. Even if pese pandaipa munhu mari ndaitoratidzwa kuti waiti wapa munhu mari, then after some time mari yaya yobva yanotorerwa munhu yaya yobva yadzoserwa mumba, zvikanzi we have been working so hard for you, tava kudawo salary yedu. So ndakazovabvunza ndikati saka salary yenyu munoda chii? Zvikanzi tikuda mukadzi. Ndikati alright, mukadzi wamuri kuda mukadzi upi? Zvikanzi tikuda mwana wako musikana. I was so heartbroken because ndakatanga kufunga ndikati I have only one daughter because ndine 2 boys ne 1 girl, all of them are studying in China. Ndakatanga kufunga kuti saka mukadzi wangu achazvigamuchira sei kuti mwana wedu musikana achava mukadzi wezvikwambo. Saka madhara aya vakangotaura kuti tikuda mwana wako musikana ave mukadzi wako by zuva rakati, muudze adzoke muZimbabwe, otherwise tikumuuraya tonwa ropa rake. Saka the time madhara aya pavakadisappear mumba, I was so in shock zvekuti ndakabva ndavhunduka. Saka kuvhunduka kwandakaita ndakabva ndasheka mubhedha, mukadzi wangu bva amuka. Mukadzi wangu achimuka, she was sweating, aisweta zvisingaiti. Ndikamubvunza kuti what's going on? Zvikanzi ndanga ndichirota ndichiyamwisa kuvanhu twakawanda zvisingaiti, achitoti mazamu angu izvezvi ari kurwadza. Saka ndakabva ndabatidza light, ndichibatidza light so ndichinobata zamu rake. So pandakabva ndichibata mazamu ake kudai, ndakabva ndaona
kuti paitova nemamarks ekuratidza kuti munhu uyu anga achiyamwiwa ende paiva as if pamanipples pake painge pakasisa ropa. Tadaro mukadzi wangu ndakabva ndamuudza zvanga zvaitika murumu. Mukadzi wangu iyewo hamene kuti zvirindi akabva azviwana kopi, akabva atora foni, abva afonera mwana wedu musikana zvikanzi please can you come back home, you can leave your brothers, just come back, pane zvaitika kunoku, then you go back. Mwana wedu musikana akabva amboramba but yemam vakabva vamupromisa, because at that time pane imwe iPhone yainge yabuda, vakabva vamupromisa kuti if you come here uchawana ndakakutengera present yako yefoni yawaida. Then mwana wedu, she arrived in Zimbabwe, mama vake then vakazoenda naye kuJoburg, vakanamutengera foni, vakazodzoka naye kuZimbabwe. Then the day randainge ndakaudzwa netudhara tuya it arrived that day. So day rasvika ndakanzi ndiclear imwe room. Saka room iyi ndakaiclear the time mukadzi wangu paaiva kuJoburg nemwana wedu. Ndaclear room iya ndakanzi tora mari iri muchangani bag, but usatora yose, just take mari iri enough zvekuti unokwanisa kuiwaridza pafloor. Then kana waiwaridza pafloor over watora macandles, kana watora macandles over watora 2 candles, unolaita rimwe kuside uku rimwe kuside uku. Then what you do ndezvekuti mari iyi unoiwaridza as if it's a bed, then macandles awo anofanira kuva on the other side of the bed. Then kana mwana wako auya, you place here muroom imomo. Saka mwana wangu paakazodzoka namama vake vachibva kuJoburg, takabva tanotenga sleeping tablets. Tatenga sleeping tablets, mai vake vakabva vamuisira fruit juice. Then at night takaenda spare room make tikanomutora, but ndichimutora mwana wangu ndakamusumudza mumaoko angu ndakanzwa ndichirwadziwa. I could see kuti her mom was crying also, but zvatainge takatoita there was no reversal. Taita kunge tava nechimwe chivindi chisinganzwisisiki at that time. Mwana uya takaenda tikanomuwaridza pamusoro pemari. Tamuwaridza pamusoro pemari paya, then we left the room and we closed. Chandakangonzwa ndechekuti tichingopedza kuvhara room iya makatanga kuita noises mumba imomo, noises evanhu vakawanda. Then I could hear mwana wangu achichema. She was crying. Machemero anoita munhukadzi, let's say maybe munhukadzi kana achisangana nemurume pabonde but achirwadziwa. That's the way my child was crying. Takagara padoor paya the whole night, inini nemukadzi wangu, and we were just listening non-stop mwana wedu achichema from the time yatakavhara room iyoyo until the next day. Then the next day mwana takanomutora tikamudzorera kuroom kwake. She had just collapsed nezvainge zvaitika. Then takazomutora tikaenda naye kuhospital. Taenda naye kuhospital, after some few days mwana wedu akabva anzi she is losing her mind, ava kupenga. From there on mwana wedu akabva atoiswa medication yemunhu anopenga. Up to now mwana wedu, the way that she behave in a mental state yekutoti munhu anopenga, zvekutoti kuti tichigara naye pamba hatichakwanisi. Tava kugara takamusungirira muroom imomo because she's so violent. Kana wakamutarisa mumaziso make, you can see that there is something chirimo mumaziso make. Even if wakamutarira kana bvudzi rake zvarinenge rakaita, rinenge rakamira kudai, so unoshaura kuti how, like the way zvinoitika mumahorror movies, zvekuti bvudzi remunhu rinenge rakamira kudai, zvedemonic possession. Mwana wedu ndo zvaava. So we always keep chained, and I don't know kuti tichasvikepi takadai so.
Saka recently chava kuitika ndechekuti vana vangu vari kuChina vakomana. I went there one of the days ndichienda ndichinovaona. Chakaitika ndechekuti this was the biggest shock of my life. My kids, vana vangu vakomana, vakandi approacha vakanditi baba, isusu atizivi kuti zvakatanga sei, but we are having a relationship. Ende vana vangu vakomana vari kudanana, vari two, vakomana nevakomana. They say that they've been sleeping together, they've been having sex together. Saka zvinhu zvekuti zviri kundidya mukati memoyo mangu, kuti ndiudze hama ndoshaya kuti ndoudza hama sei. Ndikuona kuti my family is being torn apart. On the other hand, vana vangu vakomana vava kudanana, vose vava magay. Mwana wangu musikana ava kupenga, and each and every night kana ari murumu imomo you can hear screaming in pain. Then mukadzi wangu anoyamwisa tumadhara utu zvekuti kuonda kwaari kuita. She tries to eat, she tries to maintain her health, but the way yaari kuonda nayo, it's almost as if munhu ava HIV positive. But inini handisi munhu akamboita zvechihure. Mukadzi wangu ndakamuona ari mhandara, but the way yaari kuonda nayo, even my neighbors vava kutonyeya kuti mukadzi weapapa anenge ari HIV positive. Saka most of our times tavangova vanhu vanongogara indoors. Kana musikana webasa takazotosvika pastage yekuti takamudzinga because pane musi paaiva busy achikoroba. Saka achikoroba kudaro aikoroba mupassage, then ainge akapfukama. Saka mwana wedu musikana, I don't know kuti what happened, akakwanisa kuzvisunungura from the bed patinogara takamuchena. Saka akabva amhanya, bvaanotora cheni yaya, bvabva aimoneredza pahuro pehouse girl wedu uyauya. Saka lucky enough ndezvekuti amai vake vaivamo mumba, then vakabva varidza mhere. Garden boy wedu akabva apinda mumba, then vakabva varwisana nemwana wangu uyauya, then vakakwanisa kusunungura musikana uyauya webasa. Then musikana webasa akabva asvika pastage yekuti she could not work for us anymore. Garden boy wedu akamboshingirira, but the way yacho yakarwisana nemwana wedu musikana, mwana wedu musikana, she's very young, she's just 21, but akamisidzana na garden boy ane simba zvekuti the guy akatsimbirirwa pasi, akatanga kurumwa fesi yese, aiva nemamwe mavanga aityisa. So also the guy, the gardener, akazosvika pastage yekuti ainge otya kutishandira. Then vose ndakava pangu mapackages. It was just a way yekuti kwavanoenda vasazotaura kuti zvavakasangana nazvo pavaindishandira zvainge zvakamira sei. Saka ndakavapa mari yaiva enough yekungoti vakwanisewo kunonyarara pane zvose zvavakasangana nazvo. Saka right now ndiri kungogara inini, mukadzi wangu nemwana wangu, but mumba medu hamuchagariki. Vana vangu vari kuChina, they are having sex, my brothers, and they are having sex. I don't know kuti even hama dzangu ndingatanga kudzudza sei kuti mwana wangu ari kupenga, mukadzi wangu ari kuyamwisa zvidhoma, vana vangu vakomana dzavangochana, and they are having sex. This is my confession. Right. Anditi muri kunzwa panapa story yatauya nayo panapa nyaya yekuromba. Short evendi. Nyaya yatinayo panapa inyaya yekuromba. I know kuti it's very hard to believe such stories. Kana usati zvamboitika very close kwauri, zvinonetsa kuti ubelieve nyaya dzakadai. Stereki. Because you know kuti aiwa fiction hakuna zvinhu zvakadaro. But kune vakasangana nazvo vanozviziva. Ipo panapa tine vanhu vakawanda panapa. Vakawanda kuti kana vachida today tichavhurira kuti vataure. Vamwe vari kufira mhosva dzevabereki. Vamwe vakanoromba pachavo. Vamwe vakanoromba vasingazivi kuti vari kurombeswa. Vamwe vakanoromba vachiziva kuti vari kuroveswa. And this is a true story. This is a true story.
handitika ndatozoita kungo kutodhilita mama-comment section vamwe vanonyatsomuziva vari mu-comment section ushu handitika zvekuvakidzana nekuzivana kukura and whatnot handi vari mu-comment section can confirm handiti right toda kuti timbotaura nenyaya iyi guys, it's a very critical issue. Zvinhu zvinoraramwa nevanhu handika kana sezvasvika kwenyu unofunga kuti pamukunyepa, but it's a real life issue. Zvinhu zvinotoitwa every day mukati mupenyu hwedu. Inogona kusava iri voice note ishi, anogona kutova ari mumwe munhu wamunenge muchiona but musingazivi. Panorombiwa guys, munhu abudi pachina kuti ndikunoromba kana kuti ndakaromba. Ndoda kuti tionesane nhasi handika nekuve careful mukufamba matinofamba umu mumashamwari umu matinopinda namomu kuti muone kuti kuromba kunouya nenzira dzakasiyana siyana. This life is a very educative life. I want you, especially kune vana vechidiki neavo vasingagutsikani muupenyu nezvinhu zvavanenge vachida, to those who want more, who cannot appreciate what they have, they want more on top of what they have. Because those ones who are always complaining about the life that they are having right now, kuti muone muzive kuti munogona kurombeswa musingazivi muchiziva. Point number 1 yenda nota pana baba ava handitika mukadzi akarombeswa muchechi. Ani maona muchechi kwete kuti tajaira kuti kuromba vanoenda kung'anga, tajaira kuti kuromba vanoenda kunonzi ikuenda kwaningi kwase kuri kunoromeswa. Mazuvano zvachinja guys, be careful. Machechi atinopinda aya nzwerai mweya. Vafundisi vazhinji kuti machechi amunoona akapaduka nevanhu akatsemuka nevanhu kuzara yaya antimazviona iwaya machurches evanhu vazhinji vacho vafundisika vanenge vakaenda kunoromba kuchechi dzikure. You find in a church there's a small boy that is less than 30 years. Church iyoyo indori nevanhu 5,000 kudhara, at 30 kana kuti at 27. Andichamencheni mazita muno muRustenburg, you've got such churches dzirimo vanana poka takungosvitara because vavo asi maZimbabweans. Pane chechi dzirimo dzinozadzana nanapoki muno dzirimo. Pane chechi dzimwe dzirimo dzokuti ukaona neunotona muno mukapinda munotona kuti this is not normal. Atimaona tupana tudiki diki, but maflamboyant lives anorama ipapo zvinoitika ipapo unotona kuti no uwauso upfumi huri natural wabva kuna Mwari, utori umwe upfumi une another source of wealth yamusingazivi kuti yakabva nekupi. Mai vakanga vachifarira magod channel avo, that was good. Vaiona magod channel avo, that was good. Anditika hapana chakaipa. It took only one day pavakaona wamwe pastor bishop vachita kunge minana kunge mamirakuzi kunge chii, mai vakaita hooked up. Munoona vakaitwa hooked up kuti zviri kuitwa apa ndozvidawo. How many of you guys we want to kutaura zvishoma nezvishoma? Nhasi handisi kuzotaura chikesefa chamoti ndotaura chiya, toda kutaura mbijana tichinyaso kuchipinda musoro tichiudzana chokwadi. How many of you guys vakambobata pamascreen epaTV kuchitwa zvakunoitwa uri kumba paTV onesa roko pascreen kudai? How many of us? Ini for one ndakabata, ini for one pascreen eTV ndiri kumba kuchinzi touch the screen right now, I want to touch the screen, miracles are going to happen, I want to pray for you. Ndakabata screen. Vangani vedu pano vakabata mascreen zvaitika tinenge tisingazivi. Kwatiri isusu sevanhu taitotaura kuti pari kunamatwa, I'm partaking in the anointing, I am taking the anointing through the screen because distance is not a barrier. Antimona taibata kwati TB Joshua guys, taibata screen idzi ndochokwadi. Antimona kana kuri kurombeswa unogona kurombeswa neTV uri innocent without knowing kuti ndikurombeswa, uchingoti I'm partaking in the anointing, uri kutorombeswa. Maya vakanopiwa mafuta anointing, techingoti anointing oil mafuta yaka toziva kuti inenge iri olive oil kazhinji kacho. Olive oil inongona matirwa yodigwa muzvigubhu handi, but it seems anointing oil yaveko mazivano it's no longer olive oil yakanamatigwa. Olive oil inenge maybe yakapirwa somewhere else kuma ancient ancient gods iwaye kune dzimwe nyika kana kuti atichazivi. Hatisiri atoziva kuti kwai anointing oil kudhara itotengwa muchiona Yesu apo konzi maasha achinzi pimai muchisa muzvigaba achiswa muzvibhodhoro handika yonamatirwa yonzi inotengeswa vanhu. Well anyway, that was one big scam. Anointing oil, it was one big scam handika, because you prayer kunongonamatirwa kaiwo kana kungonamata wega. Why would a pastor pray for anointing oil and sell it to you? That was the big scam. Anyway, it's a scam. It's too there, it's a scam.
handimaona. Saka andimazviona zvakatangira paTV. Handimaona pa oil. Mai vakanga vari innocent apa pachokwadi. She was very much innocent. She didn't know kuti oil vakatosona baba ande kuchechi nokuti pakabda wedro kuti chechi. Tikanzwa kuti chechi tinofunga kuti kuchechi aiwa ndokune vanhu vatsvene, ndokunoponeswa vanhu, ndokunoitwa zvakanaka. Saka munhu akanzwa kuti chechi naye ungaramba kuenda kuchechi. Baba vakabva vateverawo kuenda kuchechi. Vaenda kutevera kuenda kuchechi kwa kuyamai mwana, vakasvika vakapiwa anointing oil yavo vakanzi munoshandisa anointing oil yenyu muchidai. Vakaitwa huku, mbijana, zvishoma. Vapiwa anointing oil yavo vakanzi kana mazora musazoremo mafuta pamusoro pe-anointing oil, munongozora anointing oil. Zvinhu zvavo zvikatanga kuendeka mu-anointing oil muya, to the extent yekuti bishop vana vanenge vari spiritual, guys. These people are spiritual, be it on the wrong side or on the good side, but vanenge vari spiritual. Zvinhu zvavanenge vachitoita vanenge vachitoona at some point. Vamwe ndiye vane magrasi avo avanenge vakaisa kumadziro kwekuti vakaenda vamagrasi kudai vanenge vachitoona zvava kurarama iwewe neanointing oil vanenge vakupa. Vanenge vachitoona kuti something is wrong. Handimaona pese vanenge vachitokuona chitokubokola neglasi vari kwavanenge vari. Vakatoona kuti uyu munhu zviri kufamba. And then boom, hanzi pastor vakatumira munhu vakati uyai kunoko. Ndoma matestimonies amunoona muchechi aya. Toda kufamba nemi mbijana. Handika, I am not trying to take away your salvation. Handika, handisuda kuita vanhu vakaipa kunyaya dzemachipa, toda kuonesana based on zvakasangana neumwe murume wedu uyu. Handimaona. Right. Vakatanga kuti zvikanzi chiuyai rekodai iri video, mutipe video, tionesewo vamwe kuma-TV uku, minana wamuri kusangana nawo kuti zvinhu zvachanduka. Ndo mime minana yamunoona nhasi. Ndo mime miracles anokuitai huku kuti unopinda mazviri nhasi. Hongosiri munhu waizvozvo, hongosiri munhu anotedzera zvinhu zvekudaro, but waona testimony yauya namune munhu achitaura kuti indatokuudza testimony guys, zvinhu zvangu zviri kundifambira, handimaona ndakanonamatirwa pakati, ndakanopiwa anointing oil yangu yakati ndikanamatika, you are hooked. Handika wakutoenda kunorekodha. Mukona kuti recording yevanhu ava mazimba yakanoplayiwa kuTV yekuGhana. Saka ndiani angada kuzoinvestigate, angada kuvatsvaka kuGhana kuti avainvestigate kuti chii chakaitika. Hakuna netapawa iroro, unowanepiwa nawangoona paTV. Kutonzi chichokwadi mazimba akabva kushoka kuya kuGhana kuzotsvaga ruponeso. Handimaona. The same applies zvamunoitawo imimi. Mukanzi maita minana manzi titirewo minana muchirekodwa paya. Mizhinji yacho haimboplayiwi muno. Inonoplayiwa kune dzimwe nyika. To hook up people wekune dzimwe nyika. Because scam yemapastors it's now all over the world. Scam yemapastors is now all over the world. Haisisiri mu South Africa kana mu Zimbabwe kana kuti it's now all over. Nekupi kuna America UK kupi maskama yaveko. Anti murikona. Ndikatumisa panzwisa ipapo. Anditika Satan zvaanoita guys. Anokupa. Ndikatumupabate semunzwisise. The devil can give you guys. The devil gives. But there's always a but when it comes to the devil. There's always a but. The devil can give you all your heart desires, but there is nothing for free. Hakuna chemahara. Anti murukunzwa. He gives you, but there will be a time whereby you come back to take what belongs to him. Haana chemahara Satan. Unati mugare makachiziva. Kana makaenda kunobata. Kana musina makaudzwa kunzi no isusu tinokupai asi zveda zvinaropa mukati. Vadikandi lati mubatisise, it's only a matter of time. The time is coming whereby the devil will come back to reclaim what he has given you, because he doesn't have anything for free. Hahana chunu chemahara Satan. Chiraka kutokupa mwana. Do you know kuti you can go to nganga nasi guys uchaga mwana and unomwana. Vakani vakauchikwa kunganga kwakwaya nevana. Mangani vakaenda kune the worst prophets ever vakwaya nevana. How many vakanona matirwa vachinzi vari kurwara vazodai vakanomukira kungangana kumaprofita. I'm not saying kuti nganga tsedze nema. Get me right there. And I'm not saying kuti maprofita ese ndeye nema. But ndinoda kuti munyesona kuti why iko zvinezvi. Hansi say I have a story to tell. Thank you Deborah. I'm going to pin this. Deborah Chabaya, I'll pin this when I'm done. You can come. Just put a platform for people to come and share their stories. And people are now confused. Marito muda. Shokutodar. We want to worship God. We love God. Our hearts angers for God. Our hearts yields for God. But we are now confused. We don't know where to go.
hatichazivi because zvangove mix masala. Bhaibheri soko raMwari rinoti regai zvikurirane zvichaonekwa nezuva remazuva ekupedzisira. Mix masala. Hatichazivi kuti toona sei the correct, toona sei the wrong. Hatichazivi guys zvo zvakunetsa. Antimaona zvangosangana zvese. Saka ndoti muyeso understand ipapo. Satani anopa but anokupa nechi nembombera. Right. Point imwe yanendabata pana baba. Muso vakainvitwa personal invite na bishop. Kunzi huyai kunzi huyai kumba kwangu titaure. Vakasvika andika vakatoona pastor vana kuzvivanza bishop. Vaitonwa doro. Guys doro rikaiswa apa chero ingave apple drink yakafanana doro. Unotoona kuti iyo doro drink. Andika vakatoona pastor vari kumwa. Ndi bishop, the whole bishop. First day kunosangana bishop. Bishop vari kuzvimwira doro. Bishop vari kuzvimwira doro. Antimaona akaona kuti doro hanzi later on bishop vakati havana kuramba ichokwadi ndani chimwa doro. Ndoda kuti muzive kuti vamwe vanhu vatinonamata antika kana tichitaura hatisi kuti doro rakaipa, handiti hatisi kuti doro rakaipa, but vanozokumira kumberi vachiti anzi mbomira kupreacher. Iwo ndo ungatobva usodzoka kana pakutaurwa zvakuda kutaurwa. Ungandimisa kupreacher papeji pano sure who are you? Andimaona vanozodzoka vachimira pa stage apa pa pulpit vafundisa vachiti doro rakaipa musamwe doro. Antika hypocrites, typical hypocrites. But ivo kudzimba kuvachimwa. Iwo wostopiwa kumiswa marula yako, wostopiwa kumiswa gwarana yako. But ivo kumba uko vanenge vane chipantry chavo, chibhaa chavo chakazara doro. Chakazara doro. Ndoda kuti ndikuonese nsati ndavhura noti katakatavhura macomments ina handizopiwi mukana wekuti nditaure zvandoda kuti titaure tionesane. Handimaona. Saka ndichavhura macomments asi ndapina comment yaDeborah. Handimaona. Right. Hanzi naBishop vachiudza murume uyu, I have the keys to the wealthy. I have the keys. Vakatomubudira pachena. I have the keys to the world. Go with me guys, walk with me guys. How many, we are not attacking anybody, we are not pointing anybody. How many of you guys makanzi wafundisi vachiparidza vachiti we hold the keys to your wealthy? Ini ndakashinzwa. Vangani vakashinzwa. Vafundisi chera kuti we hold the keys to your wealthy. Antika give and we will unlock those doors. Ipai hunzai mari. Seed. I'm not saying seeding yakaipa. I am not saying seeding yakaipa. But the way sometimes it is being said. Seed. And we will unlock the doors of your wealthy. Can you not unlock your doors to your wealthy yourself? Can you not unlock your own doors to your own wealth? You, yourself. Can you not pray? Can you not talk to your God? Because this God is your father, is my father. This God is your friend, is my friend. This God who is very comfortable with everybody. The way I want to tell you, Bishop Akunamwari, is the way that you can, if you commit, you can talk to God that way. You can talk to God that way. Everybody, guys, you are the best prophet of your own life. Not you are the best prophet of your own life. Seed. I always tell you guys, seed and you push kusida. Bishop must not push you to seed. I think 1.4 people were pano, guys. You can agree with me to know that kuti Bible not about Malachi 3 verse 1. Not about these are May morning and window. We all know about giving. Kuti we give offerings, we give tithe, 10% of your tithe, we give it to God. We know giving it 10% of your tithe. And to my own understanding in tithe, you can give it if you feel like in the house of the Lord, so that there can always be food in the house of the Lord. Or I can take this money and come and give it to black quit. Kuti quit and kuti ndinemwana ndikurorwa nemwana. And ndinakana pekutangira ndakabara 10% in my house. I can give it to you. Andizimu amara sanda muona in pano ya chimira. Ndinona Mwari through my life and through things that happens in my life. But paka mboburuka kaka mira paka ndinimwana sanda muona. So I can bless anybody. Tithe yangu, I can tell my God, Mari, this is my envelope. This is my tithe. Right? Mari, if this is my tithe, I am giving it over to this person who's struggling. It's giving.
You don't necessarily have to go and take it to the house of the Lord. Kunzi uyai nayo kwandiri. Uyai nayo kwandiri nini? Scam. Ibaba. Panda kuve careful. Why you? Why not me going to giving to the poor? Why not me giving to the blind? Why not me giving to people who are in need? To orphans? What your heart tells you. Moyo wako kakuzoti take your tithe. Go and bless it. Kune muno warukuba. Even muno kungonongo ati my heart is pushing me to let me give it to Esther. Go and give it to Esther. You have given your tithe. God knows. Tell God. Mari ndo matithe angu ya ndakupa Esther ushu. Because I can't give you in hand. Kwanze uyai kuno kutista kabata nikikiri yenyu your keys to your wealth. And it pane point ya tauro ni murume uyu comment section ati mba voice note yake ati akaudza mukadzi kuti kana takasa ita zviri kutaurwa izvi will go back ku life yatanga tiri ndichiri teacher. There's nothing wrong in being a teacher. Animaona, there is absolutely nothing wrong in being a teacher. And there is nothing wrong in selling freezes. I want to encourage you, all those who are selling freezes today, all those who are teachers today, all those who are madumbes running with a mop every day. There is nothing wrong with the job that you are doing. Rakatoropa fadzwa iroro. Usaenda kunoromba, uchirombera zvinhu zvausingazivi. Ndokuti zvine mubayiro. Zvine mubayiro. It's not for free and it's never for free. Success yako iri mauri wewe. Success yako iri Mako. Success yako iri the way you work. How hard working you are. Do success yako. Hakuna mna noguna kupa success. Ndatu mbabati sise. Kune awa wangu chinyora mkomentation chipina makomenze nyapa kuti. Baba prophet awatoa wanepi. Bishop kana maka muchirevesa. Antika there is no shortcut to success. Hani murukunzwa. Ndichiri kufamba nenyaya yangu ka. My journey to hustle. Ndichafamba nayo. Muchainzwa. There is no shortcut to success. You have to kupisa makumbo yangu kupisa uchifamba uchoga keshi. Kuti andichagoni msana wangu wakurwadza. Hakuna shortcut panyaya dzemari. There's nothing wrong in selling freezes. There's nothing wrong in selling my vegetables kumusha. Hakuna chinosekesa, hakuna chinonyadzisa. There's absolutely nothing wrong in doing all that. Famba ni basa rako. Right. Manzwa nyaya yemaringi. Guys, pataurwa nyaya yemaringi. Musafarire kuti mukufamba. Vanhu vakapfeka maziringi ava musingaunderstand mune muchinongedzwa nemaringi. Kuno mwana achikumhoresa neringi. Am I lying, guys? Tirikufamba pamwe chete. Hamusati mamboita here munhu anenge neziringi riri confusing so rekuti haunyatsonzwisisa akasvika poranda kuti hamusati mambozviita kukumhoresa chibhakira kuruoko rune ringi iroro. Hamusati mambozvisangana nazvo. Hamusati mambozvinotisa. Because hamusati mambovhura maziso. Hamusati mambovhura njere. But ndiri kukuudza chokwadi ndoda kuvhura inzeve nhasi. Ukaona munhu akapfeka ringi yausinganzwisisi handika achikufumbira chigumwe kuda kukumhorosa handika zvinanosudire kumasure zvinani atindavhairikwa usabvume kumhoroswa nechigumwe cheringi. Vazhinji vedu nhasi urombe hwokuti ukabata chinhu kudai so achisi kufamba it's because wakamhoroswa neringi. You don't know. Ndoda kuudzai guys secret and tricky iri pamasatanist pavaroyal. They work together, guys. Ma bishop aya, nganga idzi, ma profita aya, vanoropesa ava, they work together. Ndopa ipa kuti kubva une 18 years pakataka kushanda, wapedza mari, wafamba, waenda kupuchisa mati, ha, ini ndambudziko rangu sendisi kubudirira. Vachikudza kuti, ndinhingi. Vanenge vachitoziva chokwadi, they will never tell you because they work together in the spiritual realms, in their meetings, in their underground meetings, in their whatever meetings. Vanenge vari vese. Handi muri kuzvinzwa. Vanotaurirana muspiritum. Ukaenda panganga ichi inotonyatsoziva dambudziko rekuti wakanoromba pana ninki mumwe wake. He will never tell you kuti wakanoromba pana ninki. Hani mazvona anotokuudza hama vazhinji ritukwengana nehama nhasi nenyaya yekuti takaudzwa kunzi maticha wako vari kukuroya seko vari kukuroya zvimwe zvachona havana chanotoziva but munhu akakuroya nganga akakuroya havagoni kufumurana because vanhu vamwe chete vanotoblokerana. Handi muri kunzwa vamwe venyu mafamba madii
chiri kubuda. Hanimona, hapana chiri kubuda. Pese pamafamba imimi. Nokuti uziyo kuti dambudziko the source of your problem. Musi unoenda taura navo mai vakandifonera. Vakati taura nyaya yavo pano. Ndichaitaura ndapedza apa. Vakanditi you can share with the diaries. Andichika Ivo Maya. She is 50, is it 55, 56? Andika vakoma vakandifonera musi unoyu tikataura. I'll tell you. Vatambi kubva vachiri mudiki kusvikira pavasvika nhasi. Muri kunzwa? Kunonzi dambudziko ravo harionekwi. But vachitotaura nemunhu uchazoona kuti vane dambudziko. Dambudziko ravo riri kusheka kwese. You see kuti vanhu vanoshanda pamwe chete. They work together. Saka dati mupangwarirei ipapo asikana. Jumping from one Satanist to another. Ubva kunganga iyi wenda kune iyo, ubva kune iyo wenda kune iyo. Vanoshanda pamwe chete. They work together. Ati muri kuzvinzwa? They work together. Vanotomboita mafights avo kwavanenge vaita misangano yavo kuti iwo wakazondiporengera wakazo. Vanoshanda pamwe chete vanhu vaya. Ndo chokwadi. Right. Kwanzi pa voice note ndoda kukuonesai. Voice note mataura kunzi ndaiti mari ukatora ndikatora mari kanotenga kumotikari kumesina handika 4000 US asi ndichidzokera kumba ndakasvikwana mari ya double yapinda pakazoonesa vision zvinhu zvidhara zvichipinda mukuseva zvinotora mari zvichinoba nemari vangani venyu vakaisa mari vakadisa mari dzikadisapia mukashaya kuti mari yafamba sei mukapesera mangofungira pamwe ndabigwa pamwe ndatorerwa nemurume pamwe ndasichwa nemukadzi vangani venyu we are telling each other it's a moment of the truth pana pa let's keep it true vangani venyu ukuthi unozati naye azotora mari yangu ndaisa mari yangu apa wakutsvaga mari yawo uchaioni kuti mari yangu yafamba sei ko mari yanga iri apa kuti upesati pane munhu andibira vamwe venyu makadzinga usikana nebasa asina kuba mchiti mari yangu yanga iri apa musikana nebasa akaba mari yangu asina kuba mari umwe ukatoti murume wangu andibira mari mukandisana kumba uku murume achiti ndida kutora uchiti watora mari murume akati mukadzi waba mari yangu asina kuba mari kune mari dzakareveregwa mari dzeurombwa semari ishi mamunzwa guys kuti mari yaiti ndakanosiya akanotenga basically akapiwa motikari for free akapinda paboda for free because mari yakakaona yadzokera yave bombeki kune mari dzinoremusa paupenyu musafarire kupiwa mari hard cash kudai nevanhu zvikuru sei vanhu vasingati vanhu vanozati hamufarirani mumafamily muchichiyungu handika mari dzinoreveregwa idzi guys mari dzinorara dzakaisiwa mumahari mumachi memwe ichitozikana kuti inchano paningi toda kuti after all this iwo ndionoziva pao pane zvandachati pane zvandiri kutora zvese paumire iwe nelife yako ndodopasiva imbodzokera bheki kuna mwari kumablessings kuti pati mari zvaifamba sei paya mari dzaitorwa chidzokera kuvaridzi vadzo dzichitorwa chidzokera kwadzakabva dzichitorwa umwe ndiemployer wako chaiye anenge akabata mari anenge akupai mishonga yaye wamushandira mwedzi wese okupapira kumwedzika mari hauioni waisa mari yapa yadisapia kuti hauioni chaindepi yadzokera kuna employer but hauzivi unenge usingazivi ndoda kuti mutivhure maso tese pano hanimaona kwai mumba manga mani tudhara 6 tudhara tonga touya tichimwa vanhu mazamu tudhara uto tudhara ndimo kwai tudhara asi tudhara tudiki muri kukati mukatotasa nyaya yewedho kuti tudhara tunenge chinzidhara chinhu chachembera handichika chave nenguva yakareba muri kuona kuti urombo wakatara kudhara kuzosvika zvivanhu zvikure zvinenge zviri zvana zvidiki zvigozokura zvigosvika pakuchembera urombo uku wakagara huripo but hatina knowledge hatizivi hatina kubati tauri nezvazvo tajara kuti munhu akati ndakaromba tochiki vakaromba makanotsika makatodii saka mune zviri kufamba sei hatidhipisi pfungwa kuti timbotaura nezvazvezvi urombo hwakagara huriko guys urombo huri mumafamilies umu hwakungouya it's a modified version ndisaka makona hwakubuda machechi ende mumachechi eko ndo mazara urombwa nenyaya yekuti munhu ukatonzi kun'anga tinonyaraka kuonekwa tiri pang'anga saka tinoti kun'anga saka vakangwara vanoshanda pamwe chete vanobva vachuza kuti ini ndichanooperator but ndichanooperator ndiri under HH hanimaona saka kuchechuku ndokwavazarawo ndokwavazara kuchechuku vana vechidiki pataurwa nhaurwa yeiphone pataurwa nyaya yeiphone yataurika pano kunzi mwana kanzidzoka kuchina ndichakutengera iphone yauri kuda yai vana vangani vedu vana vari nhasi vari pano pa 1.3 apa makararirwa iphone vangani venyu vakashandisirwa iphone
makatengerwa iPhone kuti uitwe zvimwe zvinhu zvausingadzwisisi zviri kufamba sei. Just a phone, iPhone yekuti chero ndikakufonera izvo zvinekadhura kangu akati tinongotaura. Chero ndikatogopikicha ndinongopostawo kufashion police chero chiri chidhura. iPhone. Vana vechidiki ndati mungwarire zvamunosangana nazvo. You are targeted. Ndimi target yakasimba yevanhu ava. Vana vechidiki vanogeza vaya ndimi mutori panguva yakaoma muri patarget. Zvekudaro tizai neupenyu hwenyu. Musangohakira zvinhu zvese zvese. Musangochiva kupiwa maiPhone aya. Musangochiva kupiwa mavhudza musingazivi kuti akafamba nekupi zvakafamba sei. Muri kutorerwa malaki enyu muchipiwa maiPhone. Wopiwa iPhone asi woishandisa 2 years down the line yoparara. But iwo hauchachakwanisa mukati moupenyu hwako laki rakatorwa, laki rakaenda. Hauchazivi kwarakatogwa laki rakaenda kupi. Rakatorwa musuwo wakasangana nemunhu akakupa iPhone iwoyo. Musuwo wakarara nemunhu iye pane zvaakatotora zvausiri kuziva iwe. Let's be very careful mukufamba mumadating mukujola vabereki namatrai vana. A lot of things are happening out there. Hazvina basa kuti mwana ave ne21 kana ave ne22 fugama namatire mwana wako. Fugama namatire mwana wako. Vazhinji vedu panapa vari kusungudzwa nemhosva dzevabereki. Vana vangochani kuchaina nezvakaitwa namai nababa. Musikana akugara akasungirirwa mwana anga ane future iri bright ari kuchaina nenyaya yekuti akarariswa nezvinhu kuti baba namai vaite upfumi. Handizivi kuti mari yacho iri kunaka here right now. Vachiona mwana wavo vakamusungirira every day 21 years ari violent aripo. Tine vakawanda vakadaro muzuva ranhasi vari kushungurudzwa nemhosva dzamusina kupara. Mhosva dzakabatwa nevabereki nekuda kweugreedy hwevabereki. Vabereki vakaromba, vabereki vakaita zvakawanda. Asi you are suffering today because of that. And you don't know. And some of it you never know. Kuti vabereki vangu ndo vakabata. Unokushosha kuti ndakadzidza 1. Inga ndine degree 1. Sei ndikaenda kunonotogwa munhu ane diploma ina degree nchisiwa. Mhosva yangu ndechi haisi mhosva ya vamwe vachi venyu haisi mhosva yenyu. Tinofira mhosva dzemadzitateguru. Mhosva dzana baba vedaro. Mhosva dzavakabata. Vana havasi kuziva vakomana vakudara vari kuchaina vari kudana navo kuti baba namai vedu vakaita sei. Musikana ushu hapana chachaziva akurwara njere kuti baba namai ndo vakabata. Hani muri kuona zvakuenda kumukadzi right now. Mukadzi ari kunzi ari kungoperezeka achifamba zvoti vanhu vakutonyaya marcation kasi baba vakamira vari standing vari strong. Mari yacho ichanakidza here? Chino muchinotora musangani bhegi muchidla mari yo ichanakidza here? Mari yakadai ichanakidza here? Mari yacho is it worth it kusacrifice vana nekuda kwezvinhu zvokuti unenge uchidini uchida kufadza vanhu kana uchida kuita ndionekwe inini? Kwanzi nemurume uya ndakutopedza ndichavhurira vanhu malaini. Hanzi nemurume uya mukadzi akaona paTV akati baba handei akaisa pressure kuna baba kuti handei kuTV. Vakadzi dzimwe unnecessary pressure dzatinopa varume vedu because of the love they have for us. Vanopesera ngoti handei kuda kufadza iwe because vakadzi tikaitanga nyaya haiperi. Tichagofamba navarume tikoti handei ndoda kuenda kupusha varume kuisa varume pressure kusvika pakunoromba. Nenyaya yekuti ndakaona Yokozuna akaisa ziwigi rakasvika kumagaro. Ndakaona mai Meli vachiposta kuti imba yavo yazodai. Ndakaona Kim achiti zvakati takuisa pressure kumba kuchadliwi rinopisa murume ushamba kuti let me just give in kuti ndine ndifadze mukadzi wangu. Muchinda kunorombeswa. Vakadzi, let's learn to appreciate what we have. Let's be content with what we have. We start from somewhere. Tichienda somewhere. Mari yekushandira inonaka. Mari yekustruggle. Utora tivakomanaka. Ndinoda kuti mari yangu because musana uri kurwadza. Matukiro anoita nevana pandoshanda vaya inonaka mari yoyo. Handimaona. Yekuti ukanopinda mumba even mungave mukuku wako mumazenge ari kupisa yakuchipisa ukavata kuti hope dzinoti flat unomuka makusenza tove 10 o'clock. Peace of mind iriti. Peace of mind iripo. Dzimwe mari dzamuno dzogara mamanchonidzi. Mari dzekuti mtinoda kuti vanhu vatione life yekuti tinofamba nemazimota akadai. Be careful. In life you have to start from somewhere. And Mwari hatipi zvakafanana. Life is a stage. Life is like steps. Tinokwira up, tokwira up, tokwira up, tokwira up. Tichienda. Handi muri kunzwa. Ngatige kupa varume pressure. Kuti nokuti ndaona mai vakatengerwa kuti nemurume wavo nenda kudawo motikari. Murume kushaya peace kutizira kubva kusvikira angoti rega ndiite give in ndiinde naye medema
muri kutoenda muri iye mukadzi aziziva kuti kunoromba haasi kuziva mese baba ndonifadza madhebho makunopiwa anointing oil yekuti murombeswe kuti mufananaona namai zebhu pakonapo mufananaona namai taurai pakonapo. Ngatidzorei pesi madzimai, gutsikanai, siyanai nelife yecompetition, life yekumhanya muresisiri yako siyana nazvo. Handitika makawanda panapa ndofunga munozvionera ticha nyaya yekuti vakadzi vachifuna kuti hanzi ndinorarama nechinhu zvitokoroshi, ndinofuma ndakanyorova ndararama nechinhu, varume vachiti tinotorarawo nezvivakadzi kusiku tichiita sei. Handimaona vamwe venyu chokwadi truly speaking muri kuzviona zviri kuitika izvi manga makapiwa kuvanhu ava kuzvidhara izvi kuzvikwambo izvi nevabereki kunzi tinokupai mwana ningi ndokwamunowana mukadzi wenyu ikoko, unotosema varume, unotovatiwa everyday. Kune vamwe vasingatozvidi vanouya vachina madhigoti vedu handizvidi, but tichida kuzana chokwadi kune vanotoenjoya variko, trust me, vanotoenjoya kuti chinhu chacho chinotonaka kudarika murume. Am I lying? Ndikunyepere guys, ndikunyepere. Kune anenge achitoenjoya kuti murume chacho chino makapiwa kuzvidhara izvi musiri kuziva kuti chichi kuitika, muna chamunotoziva kwamuri hamene zviri kuitika guys. Hakuna munhu anongofuma mangwana handikuzivi ndongofuma ndakakutumira chinhu tichiye kuzovata newe. Andimaona hazviitiki, zviriwa nemunhu anenge ari mudhuze newe zvokudaro. Ngatidzidzei kunamata ndega nekuzvimiririra, nokuti kunzo kwakusina kutrasta. Iwewe pachako unosagona kutrasta mvuri wako uchimboutiza. Makambozvita kuti ukafamba panze kudai unogona ngovhunduka woona mvuri wako uda kutiza kudai uzoti yezvo mumvuri wangu. Unoda kutiza mumvuri wako kokuzoti munhu. How well do you trust a person? Kutsikanai nezvamunazvo. Musachive life dzamusingazivi masources of wealth kuti akabva kupi. Unowana varume vakuru, vana baba vakuru vari kumaplatform evanhu vanozviti tine mari vachivhairirwa nebhutsu. Varume vakuru, murume wako, murume wangu ari kuplatform yemunhu achiposta mazimota, achiposta malebo, baba vari vachiomberera vachisa malavu nemalesi kuti ya you are the man, you are a man newe uri murume. Paplatform yemunhu source of wealth hawizi kuti akabva nekupi. Uripo you are very you are being impressed nezvinhu zvauri kuona. Kune source of income yausingazoti kubva kupi, source of wealth yausingazoti kubva kupi. Ngatingware, let's be wise. Tinoenda kunoti nyaya yekuti I'm inspired. Guys, zivai kuinspire. Ini ndinokuona zvangu ndonyara ndodarika, ndoona zvangu ndonyara ndodarika. I'm inspired by Ningi. I'm inspired by Ningi. Ningi is my inspiration. Do you know the source of wealth? Where all those things are coming? Munoziva here source of wealth zvinhu zviri kubva kupi? Kana kuti mucha initiate mugopinda muzvamusingazivi nenyaya yekuti I'm inspired kufarira zvinhu zvamunenge musingazivi zvakabva nekupi. Kutsikana nezvamunazvo nenguva, kana nguva yakwana, God will rise you. Mwari havasi Mwari vane favor vekuti ndicharopafadza Ningi ndosiya Ningi because Ningi ndakamumaka. Havamake munhu, havana kana favor. Andi muri kuzvinzwa? Havana kana favor, havana munhu vanomaka kwaari kuna Mwari tise takainzana. Siyanai nekufusura muchitevedza muchivhairirwa pamasocial media nezvinhu zvamusingazivi zvinobva nekupi. Wealth wamusingazivi kuti unobva nekupi. Chero ukandisira maangry face hazvichinji zvandiri kutaura, and I'm still going to say it. Haundichinjisi kutaura chokwadi. Chokwadi chinorwadza ukaona wakusa angry face. Anditi vanhu vari kutambura kunzoko. People are suffering out there while these others are living large. Yes, kune vanoshanda. There are people who work very. Ndatini niko usingazivi source of income. Kureva kuti urungoona munhu mangwana ngofuma zvinhu zvakadai handika, and you are inspired. Ndinoda kuinspire nemunhu andoziva background yake kuti imi uyu munhu uyu taitengesa naye uyu. Handimona uyu munhu ndomuziva achitengesa apo chingwa uyu. Toda humble beginnings kokuziva kuti track history yekuti wakatangira papi, munhu akadai ndio anofa kuti inspire ivavo. Ndio anofa kuti inspire ivavo. Noti kuzva kuti ndi-inspire nemunhu anondangofuma mangwana atove hameno. Akutowe kuziva kuti azokuvhairira iti chitonzi zvazodai zvikazodai ndazodai zvazvo zvinovhairwa nazvo zvitakana nebasa rose. No.
what to follow and know when to be inspired and how to be inspired. Social media yayo yakuipa guys. Vafundisi. I know that I'm going to be enemy number 1 yevanhu vakawanda, but it is the truth. And sometimes we have to say this. Machechi amununa pa social media mangani. How many churches have you seen pa social media? Maona machechi mangani. Pari ku profit kwa pese machechi ndiudzeo chechi 1 yamaona pa social media pa isiri ku profit kwa. Iripo savada. Vanenge vachingoka ndavo zvinhu zvavo zvisina haina. Machechi amuri kuona pasi ndiudzeo mamwe machechi emapentekosta amuri kuona pa social media asiri kunzi uyai ku 1-on-1 ti profit ndiapi. Tell me. Tifambidzana tifambirane pamwe chete. Tell me. Makambona mazera. Have you tried to look at the edges? Arikuita mina nai. Ndiudzeo pamakaona right now pa social media papare baba varikuita munana vane 50 years. Ndipewo 1 chete 1. Ndipewo 1. Ndakamirira answer. Ane 50 years pa social media arikuita minana, arikuita ma1-on-1. Ndipewo 1. Ndipewo 1. Ane 50 ndipewo 1. Aripo ere. Ane 50 mashaya ka. Mashaya. Asata vura malaini meni. Yada. Asata vura malaini. Oh, muri pa live. Oh, okay. Asata vura malaini. Baba Ezekiel Guti avaite minana musanyepa. Don't lie. Baba Ezekiel Guti avaite minana. Don't lie. Leave that many out of this. Avaite minana. Inogona kuvepo iripo chechi yavo izayoja but makamboona Guti achita minana ipi. Makamboona achita minana ipi. Minana iri kuitwa tuwana tukazara pa social media apa. Tuwana tuzere pa social media apa. Tuma 25, 30, 32, 33, 34, 35 chidzika. 35 chidzika. 35 chidzika. Ndo pane age group. Iri kuita minana. Ndikunyepa here. Ndikunyepa here. 20 something. Machechi akurumbira atiza auya ku social media. Right. Tapedza zvemachechika kuti mangani hande kunganga. Inganga ngani. Inganga ngani dzamana pa social media. Kataure chokwadi. Inganga ngani dzamana pa social media apa. Dziri kumaketa. Ndipe mazera. Matimaona here nganga ine 50 years yapa pa social media apa. Ndipe. Ndipeyo nganga ine 50 years yapa pa social media apa ichitsvaga. Ndipe. Iripo here. Kana uchita zvakanaka basa rako rinotengesa rega. Rinotengesa rega. Hanzisekuru mwana mudiki uyo. Mwana mudiki uyo. Vana vadiki ana, vana vadiki vachitaura ndokutaura 50 years. Mutaura vanhu vane ma 30 something ndiwo muri kutaura panapa vane ma 30 something. Guys, these people they work hand in hand, you like it or not. Regai ndiunze Debra ataure nyaya yake yezvinhu zvakasangana nazvo. Let me try to bring Debra so that we ndisirewo ndingikiri guys. Ndisirewo kwaisinganga. Futsoko munhu anotedzera chivanhu chete haisinganga. Let's get it right there. Fufusoko haisinganga. Manzwa guys. Munhu anoita chivanhu chake, munhu anotedzera chivanhu chete nekudzidzisa zvechivanhu haisinganga. Vakambora pana. Fufusoko. Vakambouya vakati uya ndikurape panapa ndiani. Vanoziva mishonga nokuti munhu wechivanhu chete. But haisinganga vakambosvikirwa kupi. Hello Debra. Hello, SIS MELLY, mukadzi. Ndiri right, muri sei? Ndiri nanhangu. Ndiri right. Tell us your experience, what happened? Ndoda kutaura nyaya yangu iyi.
nekuda kwemachechi aya. Inini ndakaenda kune imwe chechi. Ndobva ndaenda ndichida kunobatsirwa. Ndobva ndatoudzwa nemwana wangu. Mwana wangu ane 15 years. Ndakaenda naye chita toda kunobatsirwa zvinhu zvangu hazvisi kundiitira zvakanaka. Chichi. Ndobva taenda kuchechi kwekwe tasvika. Ndobva mwana wangu svika chinzi ndiye akatanga kuprofitwa svika chinzi zvoni. Ndaona hugone muchikoro iwewe chichi. Of which ndo zvazvichiitika kumwana wangu. Ndobva ndatoti ona mwana wangu watobatwa tasaone zviri kuitika unogona but kana yangu yemaexam hausi kugona. Mwana wangu hanzi kaurisai hatichinyatsoonzwa. Okay, rege ndiwedzere foni. Mwana wangu anenda kusayocha. Ndobva varamba zvikachinzi mama no handisi kuda kuita izvi just because takadzidziswa napasta kuti munhu dzidza kuzvinamatira. Saka inini ndichazvinamatira. Ndobva ndatomutsamwira mwana uyawe. Ndikati iwe unopenga here kurimidza kubatsirwa. Ndobva aramba. Ndobva ndanzi namadzibaba ndimadzibaba zvikachinzi musiye yakadaro kana aramba. Asi inini ndoda kuti zvinhu zvenyu zvikufambirei zvikuitirei zvakanaka. Saka ndichakupai mafuta. Ndobva ndati zvikanzi mafuta aya munongo azora. Kana muchinge mazora muchaona zvinhu zvenyu zvichakufambirai zvakanaka. Pamuchangozora mafuta munhu asanganisa nemafuta munoita sei? Adona. All right. I hope you send a futi request. Speaker ndakaisa kudzi but haibudi kuningirikiri. Haibude ku speaker uko. Nokuti anenge ajoina. All right. Isai number guys. Isai number afone. Isai number afone. Isai number dzekufona afone guys. Isai number dzekufona afone. Isai number dzekufona afone. Isai number dzekufona afone guys. Ndisirewo number dzekufona. Ndisirewo number dzekufona guys afone. Ndisirewo number dzekufona guys afone. Ndisirewo number dzekufona. Ndisirewo number dzekufona afone. Ndisirewo number dzekufona guys. Ndisirewo number dzekufona afone. Ndisirewo number dzekufona guys. Ndisirewo number dzekufona afone. Ndisirewo number dzekufona guys. Ndisirewo number dzekufona. Number dzefone. Aite zvekufona. Comments amira. Yes, I expect kuti amire comments because live indapinda mugarden yevanhu guys. So, but sometimes it needs to be said. Ndapinda mugarden revanhu vakawanda and the attacks are going to come guys. Saka monti namatirawo it will be one number right. You pray for me guys because ndatsika mugarden revanhu vakawanda but sometimes it needs to be said. Ndinenge ndiri mutungamiriri wenyu akaita sei wekuti ndinenge ndichi some of the things we know you have the knowledge ukuziva antimaona some of the things that is happening you have the knowledge unotozviziva kuti okay and then I keep quiet and see you getting destroyed guys. Ndakanyarara aiwa unofana ne WhatsApp Deborah WhatsApp unofana ne WhatsApp. Okay, let me try to add you back but ndanchingoita chitoko kuti network inogona kutiza ndada tofona ne WhatsApp. Ndenda tofone ne WhatsApp. Right, you are back network yako. Let's hear. Okay. Saka ndaenda kwa mafuta aya manjisha chinzi. Mafuta aya unozora unosanganisa nemafuta ako aunozora iwewe. Ndobva ndati saka anozondibatsirei zvikachinzi uchaona mari yauchaita. Ndobva ndati ndisina kushanda here kana kuti zvikachinzi uchaiwana kuburikidza nekubasa ikoko. SIS MELLY. Ndapuwa mafuta aya. Ndobva ndatanga kuzora. Ndaiva ndiperi kumusha. Ndobva ndatanga kuzora ndazora mafuta aya. Papera mwedzi ndaenda kubasa ndandiri palive ipapo ndadzokera kubasa.
ndakushanda ndakatenga varungu vangu vandaishandira kwakutanga kutongondipfimba zvavanga vasingatomboita vanhu vanga vane 10 years ndichishandira ndikati asi miedzo kana kuti chii ndibva ndangoti hameno hanzi une echo hauna here ningikiri hauna here whatsapp undifonere pawhatsapp panhamba idzo panhamba dzipi sisimeni dzakapina idzo dzakapina because hanzi une maecos havasi kunzwa saka I think kufona woita zveaudio call zvitori nani okay rega tora inhamba idzo handizoziva orit rega une pekuti ndikupe nhamba dzacho nditore peni sisimeni andarwadziwa sisimeli nezvinenge zvichingoitika unobva washaya kuziva kuti wobuda mazviri sei ndizvo peni yacho haichaoneki ndofunga pamwe zviri kutonditorera kuti peni kuti ndisare handimaona ndokushayikwa kunoita even mari yangu kana nepeni yacho yange iri pacheya panchaioni nemari kushaya futi hanzi vakuzwika hanzi zvakuita chitaura hanzi zvakuita saka ndobva ndanhengirikina ndakutanga ngopfimbwa nevarungu ndinoshandira varungu 4 varungu vangu vese vakundida ndobva ndatoshaya ndibva ndabvunza mumwe ndikati koyo sei chii chiri kumboitika sei mazofunga kundifungira mwoyo wakadai so ndaitonzwa mwoyo wangu kurwadza ndopa vakazoti hamene zvimbori pauri so kungonzwa kungokuda ketikopefa apa zvairegerei kuitika zvikachinzi hameno saka ndobva ndangotanga kungozvinamatira apo mafuta ienda ndinazvo anisati zvapinda mupfungwa zvemafuta kuti mafuta maybe mafuta andakapuwa yaya ndobva ndikungozora ndakasanganisa nemafuta andaizora ese andozora kufesi ese andaizora ndakangodira muglycerin mese ndakangonodira mafuta yaya saka ndobva ndazonhengerekena mwana wangu ndobva anditi zvoni mama ndakuroterai hope muchiunganirwa nevanhu vakawanda but vanga vangori vanhu vechirume hana yangu yakarova manje pandakaudzwa nemwana wangu ndikati vanhu vechirume apo nyangwe ndikafamba murodhi sisimeni ndikakudzai kuti kunyange kana nemapenzi chaivo vanongo ndakuda ndinokuda iwe ndinokuda ndiri kushati zvo zvisingamboitike ko chii chaakumbonyatsoitika ndobva ndati ndobva ndatotsanangudzira shamwari yangu bva nditi uya kune vamwe madzibaba vanoita sei vanobatsira uya uite sei ubatsirwe ndini usho kumadzibaba kuya sisimeri ndanosvika kumadzibaba kuya kebva vanosvika zveshobva vanonditsanangudzira makaenda kwakadai so muchifambira kuti muda kuti zvinhu zvenyu zvikuitirei ndikati ndizvo chokwadi zvikachinzi ndoda kuti zvinhu izvi zvisununguke mune mhiko yamakapuwa ndikati mhiko yei zvikachinzi makatambidzwa zvinhu ndikati zvinhu zvandakatambidzwa zvipi ndakapuwa mafuta zvikachinzi mafuta iwayo ndo ari kusakisai muite sei muteverwe nevarume semateererwa maakuitwa iko zvino ini saka ndozvikunda sei zvikanzi munosanirwa kuti tiende nemi kurwizi ndikati oraiti pakanaka tinoenda hedu kupi kurwizi kwacho ndakatoenda ikoko yave iri sande ari manheru zvikachinzi saka tomukira kuseni ndikati oraiti zvikachinzi ndikuda $600 ekuti tihaye mota tiende kupi kurwizi ikoko ine ndanhengirikina ndauya kumba ndatsvaga mari ndandine mari yandandinayo kungosvika mari hamuna mari mumba kutsvaga mari ndabva ndaishaya ndikati mwana wangu uya 15 years ndobva atondisendera message pawhatsapp zvikanzi mama ndaona ndakuroterai hope dzisina kunaka ndarota maita sei mashaya mari asi muchazoita sei asi mazoiwana mari iyoyo kana maiwana mama musashandise chii mari iyoyo ndikati zvone iwo zvauri kutwara izvozvo uri kumbozviwana kupi iwewe zvikachinzi ndo zvandangorotawo ndangoti I must share with you ndikati awaita hako mwanangu zvikanzi mama musanwa kumuka muchinamata na12 monamata na3 monamata na6 ndikati okay thanks
mari ndatoishaya pa600 yanga iri 1.2 ndatoishaya papera 3 days ndobva ndatofonera madzibaba uye ndikati ndashaya mari mumba handisi kuziva kuti chichaitika saka ndichakwanisa kuenda kumvura kusvika chinzi hawo raiti hapana kuipa kana mazowana mozoita sei mozouya ndikati ko hamukwanisi kundibatsira here nokuti ndaishaya ndimune vamwe vanhu vari kuenda here kumvura kwacho kusvika chinzi aiwo munofanirwa kutouyawo nemari yenyu kuti tikwanise kukubatsirai ndikati ndobva ndangozvisiyawo zvakadaro ndobva zvapfuura kaizvi ndobva ndichitopedza kutaura nawo madzibaba iwawo ndobva ndati rege ndipeke wadhiropu yangu pandiri kunopeka pandambotarisa mari paipai pandaona mari iripo ndikati ko mari iyi tambopatsvaga kapa ndikatobvisa hembe ndikadii yazobva kupi futi ndiite sei ndobva ndafonera shamwari yangu iyaiya ndikati iwe ndamboshaya mari pepe iko zvino mari ndakuiwana ndobva atouya vatoti ndipe kana usingaidi ndikati ini mari ndakufunga zvandaudzwa nemwana wangu zvezviya ndikati ini handisi kuida mari iyi ndine nhamo yangu yemari but ndobva aitora mari iyayo hapana kwaakasvika nayo mari iyoyo akazotondiudzawo zvanzi ko mari iyayo ndazoisiya here mumba mako kana kuti ndaita sei ndaitakura ndikati wanyatsoitakura kwaisa mubheki zvikanzi hamuna ndikati ndobva pfungwa dzemwana wangu dzezibva dzadzoka fana mutiwo asipa napasta ndatofonera mwana wangu ndikati iwo asipa nekwauri kuenda uchinonamatirwa here svika chinzi aiwa ini ndozvinamatira mama takadzidziswa kuchechi kwedu kunzi munhu unofanirwa kudzidza kuita sei kuzvinamatira zvinhu zvinongo unorakidzwa nzira yakwauri kuenda nekwauri kubva zvese unotozviona saka I think God is working with me ndobva ndatoti uramba wakadaro mwanangu ndobva ndatogara ndikakudza kuti SIS MELLY mumba chaimo chaimo mandiri kugara inini handiti murume akatobuda akaenda akasvika pakutongobuda akangosvika zvesve achibva kubasa ndobva atongosvika svika chinzi hauna kundidzisira chikafu ndaisanwa kusvika chikafu chatoita sei chatodziswa saka iwe hauna kudzisa chikafu nekutobuda nekutoenda nanhasi asati adzoka iyo yekuda maprofita zvinhu zvandiri kutaura izvi ngezvi zvine 3 months zvaitika renge zvichiri kuitika pandiri nawo ndobva ndatoti ndandichateerwa nani kuda kuedza kuda kurizina naye abva atobuda kuenda ndobva atoenda ndobva ndasara yekuda maprofita ndamhanya futiwe kuna asawira vangu vaive vabva vandiisa pane mumwe svika chinzi makatorwa mukadzi wenyu mukagadzirwa mukazodii saka wakatohora ukadzi wenyu murume wenyu ndosaka akutizai asi ndoda kuti imimi muite sei ndikusunungurei munofanirwa kuya ne2000 rands 2000 ndoiwana kupi ndiri kutoshandawo mumba ndoiwana kupi mari yachona ndobva ndazongobvawo ipapo ndikati kana ndaiwana ndichadzoka bva ndadzoka kumba ndopandakazonziona sisi wangu iwe dzidza kuzvinamatira wega just because mafuta wakapuhwa kwekweya pamwe ndoakusakisa kuitira ari kusakisa zvese izvozvi zviri kuitika izvi hatomboziva kuti zvichauya zvakawanda zvakadii kana kuti chii handitombozive izvezvi enge ndiri kutorarama ndine stress imwe yekuti I regret kuti kana zvikanzi muprofita handitomboda handichadi kunzwa chinonzi muprofita just because iko zvino 1 zvandiputsira imba yangu 2 iko zvino handichabate mari handigari nemari ndikaisa mari mubhegi ndozongoona ndotongoona hamuchisina kana handichaziva kuti pamwe mafuta aya nokuti handitakatakura ari mubhegi pamwe kuda ndozvinosakisa kuti zvitore mari kana kuti chii handichatombozivi saka ndongopawo advice kune vamwe vanhu kuti kungodzidzawo kuzvinamatira dai ndakateerera mwana wangu ane 15 years pamwe dai zvese zvisipo kumafuta wakazorasa ndakarasa ndakazvisa kubhini zvese ndakazvisa zvese kubhini ndikati handichadi izvezvi ndakungorarama upenyu hwokungoti unongorarama ungori nestress ndinechingorwadziwa pandindiri mutengo uchatsikwa nemota uchifamba murodi but ndinovimba kuti mwari anondibatsira nokuti iko zvino ndakutoddzidzawo kuzvinamatira sekuudzwa kwandakaitwa nemwana wangu
Ndonyaya yangu sisime. Wakara samafuta ramba chinamata kola because truly speaking, yes, unogona kuenda kunoima machurches kuti unowana deliverance, but kuti ndikuti papi panonetsa. Hazvireve kuti hakuna machurches ariko zvechokwadi kudzo, ariko, but tave neconfusion kuti tikuudzo kuti pakati titoriwo neconfusion. Chona takadai hatidi kunyepa, titoriwo neconfusion. Handiwana kune vanhu vakaona nechiinbhisi vamoti ndaisimela hamuzi kunobatsirwa, nditaura kuti handizivi, because kune confusion out there. There's a lot of confusion out there. Ukaona zvamamuchitaura zviye kuti ifo maprofita achari kuzvita vana vadiki zveshuwa. Ukadota saiwo kundipa mafuta haana kana I don't think kuti ari kuma40 ari less than pamakore iwayo. Neiwewe kuzondita ndei kumvura. Atori izvezvi anenge achingosenda akungosenda mameseji. Ndakazonyatsofunga ndikati kode ndakaenda kumvura pamwe ndaitorepwa futi ikoko zvichinzi ndikubatsire kuti murume adzoke. Saka kungozvinamatira chinhu chakangonaka, kana kuendawo kumachechi atajaira atinoziva kuti aya vanozvinamatira, kwete zvekuda kunobatsirwa nemumwe munhu. Izvezvi ndine bundu pamwoyo pangu sisinei. Pamwe wazvitaura pamwe zvatokufumikira kuti wazozvitaura kudai wazvifumura, you never know. Hamena kuti kola uya kuinbox kuti uya kuinbox iyo inbox muda kunoitei naye kola kuinbox muchamubatsira here guys? Ende kana muri kumubatsira which way is okay? Ende muri kumubatsira mungobatsira ipapa. Kumubatsira mafree. Because what mari mukati patoipa. Patoipa. Ndine stress izvezvi but ndoziva kuti Mwari anondibatsira. Achandibatsira. Sorry my sister, I hope you get help soon. And then about chinamata Mwari vanonzwa. Aiwa Mwari vanonzwa zveshuwa. Thank you for sharing your story with us. Thank you my sister. God bless you. Thank you sis Melly. Right. Manzwa ndomumwe weda kutaura. It's something that is currently happening, guys. It's happening like now. Like now, it's happening. What she was telling us, zvinhu zvikutoitika. Antika, it happened 3 months back, but zvirikutom affectana nhasi. Handi mazviona. Satan zvandakudza kuti hana chemahara. Unotora watotanga tokudistroy nemarriage yake murume kwakangobudira nyaya yesadza. Kuti vanondidzisira chikafu changu. Ndokutobuda ndokutoenda nanhasi. Handi maona. Now zvakufollowa mari. Munhu aimbobata mari dzake nyuma dzikadzodisappear, disappear dzichi hazvichahwisisiki. Antimaona, right? To all those who want to share their story makasununguka. Andika, whether wakarombeswa uchiziva, whether wakarombeswa usingasivi. Anditika, arikuda kushare story yake. I'm just going to take only about 3-4 people. Antika, number, because for their story, it's obviously going to take 5 to 10 minutes. Antimaona, number dzakapinwa apo idzo. Do number dzekufona. Number dzakapinwa. Paulina Sinzaroko, right? Pauline, you can call in pa number dzakapinwa idzo. You can call in. Kurombeswa unogona kurombeswa uchiziva. Unogona kurombeswa usingasivi, right? We have our first caller. Hello, pakurombesa caller muri sei. Hello, sis Melly, ndiri right. Dzimai mufoni kusei. Alright. Inini sis Melly ndoda kusharewo zvandakasangana nazvo. Nenyaya yekutsvaga vana iyi. Ndandine problem ndosingati ne almost 4 years tiri mumba. But yes, mwana anga achinetsa. Saka zvakaitika ndezvekuti ndakapinda mune rimwe group ranga rine WhatsApp group. Ndobva saka group ranga rine vamwe vanhu vakawanda vangarimo. Saka vanengotoma testimony avashara kuti isu takabatsirwa namenhingi watwatwatwatwati madzimai vanga vari vekuZimbabwe. Ndobva taita sei ndapinda. Saka zvaizvoni mai vanoda machira, amene machira avaida macolors akasiyana-siyana. Kana masenda but tisingakwanisi kumasenda saka taisenda iri mari. Ndifunga ndakasenda iri mari 400 rand. Ndobva vatenga machira iwayo. Ndobva vaenda nawo ndobva vagara nawo ikoko. Saka vakabva vati zvoni tozotaura. Saka vakazondibata kuma 10 dzemausiku. Ndipo vakanditi zvoni tinoda kusangana kurwizi kuma 12.
tikaenda ndavabvunza kuti mukuti tisangane kuvhura hawo ini ndiri kuno kuSouth Africa imi muri kuZimbabwe tikanzi aiwa iwewo don't worry tinoita sei tinosangana ndina kurara SIS MELLY zero ndakasheti ndinoita sei kuti because zvinhu izvi ndaitozviita murume wangu anga asingazive ndakatoita zvekutotumira mari anga asingazive saka anga ari mahwana ndina kurara mausiku iwayo achibva auya kuhope bhosi ndakabva ndadzima foni yangu achibva auya kuhope achibva atanga kundinetsa tikanzi datisangane kumvura ndopandakazomuka ndobva ndafonera umweni wangu kozi apa pasina option ndobva ndatofonera ndobva ndatomutsa murume wangu ndamudza ndozvaitika pane vamwe madha vatakataura navo madzimai but kozvine zvakuti tisangane kumvura saka ndichazoti ndoita sei vari kutondinetsa chiro ndikarara ndiri kungovarota ndobati ina ndichazoti ndoita sei ndobva ndaita sei ndobva tangora ndakatora ndakagara ndobva ndaudza umeni wangu the prayer warrior ndobva vangotaura kuti ngatimbonamata ndobva takanamata paya ndopavakazouya the following morning vasati vatomboenda kubasa ndobva ngatinamati ndopa vakazondiudza futi vandipo vamwewo vekuchechi kwavo vainamata ndopa ndakazoenda ndakabva ndanamatiwa but aitongoramba achitongonditaudza mukadzi kusvika ndatozobloka nhamba idzodzo ndakatozochinja nhamba idzodzo because anga kutongoramba achitongondinetsa mukadzi yeye waita hako ninda nekushiya nyaya yako pano mazvinzwa guys handiti muri kuzvinzwa kuwhatsapp group unenge wapindawo muwhatsapp group waedwa une umwe muwhatsapp group uchikutambura mwana unenge udesperate unenge udesperate uri kutsvaga mwana uri kudai unosangana nevari kuti uya tidai wonzitumira mari koitosangana usiku handiti mazviona kumwe anga achatorombeswa asingazivi zvekutsvaga vana izvi ngatimbomirire nguva yaMwari guys because zvekubvura izvi kana kuita sei kana vamwe vanhu zvakutyisa because unogona kutorombeswa turu mwana sure amen wakazoita here mwana handisati good luck don't worry wait for the Lord the time ichakwana all right muningina good luck sharp zvakuona hello caller hello SIS MELLY maserasi tasvira maserasi makaromba hai makuita indoda hangu kungodanangura zvinhu zvandakambosangana nazvo but ndandisingazivi kuti zviri kukonzerwa nei kana kuti zviri kubva kupi ndakati ndakamboshanda ndichishanda muno muSouth Africa muno makore akawanda ndaiti kana ndakaisa mari yangu muhandbag kuti ndabuda kuenda kunotenga kana kuti ndakwira kuenda kunoku ndaingoona mari yapasisina ndakaita boyfriend zvaingoita sekuti even ndanipe 200 zvazvisingaiti yaingova boyfriend yekuti tinongofadzana pasina kana chandikwanisa kuwana even kana sauti asi maiwana zvanoipara newe kola pakuzotuka hapana chandaiwana kola apa manje maiwana zveimi kola hani maipuwa here kupuwa SIS MELLY ringochipuwa but kana wapedza kudaro hani unofanira kugezawo ko iye saka iwane iya vaikosevhisana kola zvakararama nguva yakareba asi inini ndaingoti mhani kuti ndakaenda kunobatsirwa kumachechi anobatsira ndogona kubatsirika asi ndakafamba panhu pakawanda hapana kana chakakwanisa kuti chindibatsire until ndazowana murume akandida akabva nditi andauda mukurora ngatigare tese akagara SIS MELLY mumba macho mamusingagariki akabva anditi ndokulojera somewhere indogara somewhere patiri mukadzi nemurume takararama futi nguva yakareba zvakadaro asi pane shamwari yanga yakazoya kwandiri akanditi mararamira uri kuita shamwari handioni kuti zvinhu zvakanaka uri kuda hako kuronyanya kubatsirwa sitereki nemaprofita kana kun'anga kana kuti kupi uri kutambisa nguva yako wadiwa ungotsvaga chechi 1 yaunoenda uchinonamata chiri kukonza kuti kune maprofita kuchechi ikoko ngasakubatsira iwe chimbozvinamatira ndakabva ndaita seizvozvo SIS MELLY ndichitanga kuenda kuchechi zuva rangu ndikutanga kuenda kuchechi ndakapota ndatsikwa nemota iko yakamira mumakumbo mangu
zvokuti ndega ndakavhunduka chero muridzi wemota akaita kuti handizivi kuti mota yangu yaita sei kuti ibude murodhi kusvika yanomira mumakumba ako. Ndobva ndangoti auraiti it's fine, ndobva ndasiyana nazvo. Zuva rechitu ndichidzokera kuchechi ndakauya ndakatemwa nemusoro, musoro wese wakazvimba, kuzvimba musoro kuwedzera kukura uchirwadza zvisingaiti. Uchiroda kumboitika asi pamwe chete yandakurega regai ndirege ndisiyane nazvo. Asi ndakazoti rimwe zuva ndakavata ndokubva ndaratidzwa iri vision yauya kwandiri uchinzi aunoona here zvama yako nhingi rabata apa yakadai apa yakadai apa. Saka zvese zvauri kusangana nazvo izvi uchiti unoenda kun'anga uri kuenda kunoprofitwa kana kuti uri kutambisa nguva yako. Chinozvipa nguva yekuzvitsamira nokuzvinamatira kuna Mwari. Mwari anokubatsira. Asi kubva zvandakatanga kuita izvokoti ndozvinamatira kuna Mwari, sisi upenyu hwangu hwachinja. Nemurume wangu takatovaka, nemurume wangu takandoroora, tangosarwa nemombe mbiri kuti tipedzise kundoroora kumba kwedu. Saka ndoda kungoudza hangu vamwe vari kukura kana kuti vakakura kundidarika kuti maprofita kana kuprofitwa kana kupiwa mishonga kana kupiwa mwena nacho isina basa, hazvina basa, tiri kutambisa nguva yedu. Iwo wakazvinira pana Mwari wega kunoudza Mwari kuti Mwari ndiri kuda ichi, situation yandiri bandiri handidi. Mwari anokwanisa kuchinja upenyu hwako. Upenyu hauchinjwi nemuprofita, upenyu hauchinjwi nemushonga. Ndozvoga zvandachida hangu kungotaura sisi. Amen. Thank you very much, my sister. Thank you. Thank you nemashoko akanaka kudai anovaka waita basa. Right. Mazviwaka wakanga alombeswa kumaraini kwedu kugaisikira mubaba vechinyatsarandiso. Baba vane makuhwa anosikamwa area yose. Havana chinoitika mumba maningi chavasingasivi mudhara yedu. Saka kwaita umwe baba uvo vakanzi vakaromba ndiko kwavakaromba. Saka varomba kwavakaromba kwakuya kwakabva kwachinga kuita zvinhu zvavo after a very long time. Lifestyle yavo vhele waimboona kuti munhu anoshanda achitaura kesi yomwe akatarisa munhu anoshanda kuzvikambani zvisina nebasa rose izvi but lifestyle iripo zviri kumbofamba seizvo vanga vakalomba anomuona right. Saka baba vayabva vaita sebaba saka ndokunga zvanga zvakaibvumba nyoka mukati here kupiwa kwavakaita. Saka kuda vakazikanganisa mhiko here kana kuti chihanisi. Saka nyoka yakanga yakura kana kuti inokura here hamuna zvazvinoita. Ndobva vaita yatanga kukura nyoka yedu bva vaisa mune mutabwa handika. Saka yaitanga kukura ichikura ibvo mutabwa yakusha yakura. Saka baba vangu vasazotiwo ini hanomaona nenyoka iya. Ndobva vaenda ndobva vaenda kuna mudharausha aiti munyasarandi. Saka ivo vanenge vachifunga bhilifi yekuti techiniti vanobva kumalawi vosadza mushonga handi. Ndobva vaenda wakaini vachinokonfaidhawo zvikuru kati baba zvinhu zvakandiomera vediwe ndakadai ndikadai. Baba vaya vamunyasarandi vaivaudzwa vakati ini handizvizivi zvemishonga, handizviziva handiite zvemushonga handizivi. Ndobva vati handizivi mboindawo bva varayira kune vamwe vechimalawi vakaita. Baba vaya vangofamba vakati vakakona vari pazvi vakasvika makore wayo vosvika voti makanzwa here kuti uyu wakaromba wakandiudzei kuti wakaromba ndakatochekera kuenda nyoka yakakura kuzara chabvu wakaromba. Vakabva vaenda pane nzivo kuti muri kuzoera kuti wakaromba uyu munhu wese akaudzwa gaizi munhu wedirira wese paungosvika pakusima kungori padza kudzi uya pano uri kusisi here kuti uyu nhingi uyu wepapa uyu wotagwa nezita wakaromba nyoka yatozara kutabwa wakaromba achimona vachingodaro. Saka zvakaoma dzekuromba idzi amene zvakazoguma sei yaita nazobuda ngaitoone ungachifona munhu angachifona fona peki munhu angachifona unoti zviri zvakaoma. Munhu wese akasara azviziva kuti wakarombiwa. Alokola ndizvaiti musedzimai mefoni iri kumasure, dzimai mefoni iri kumasure. Pane imwe foni iri kumashure iri kuita noise ari muri mave live pashow. Saka dzimai imwe foni iri kuita maecos. Handina imwe foni ini handikotaura ini ndikuti wokuna nautaura kumashure anoti ndiani uraitaura heni. Hello. Hello. Kuromba kuri
Sisi Melly ndakanga ndaipinda ndakanga ndatoromba sei. Ko wakanga waromba sei kuye zvakafamba sei? Pakauya chechi mabasa pandinosenga. It's like a mopa basa pandinosenga. Ndobva pauya mumwe muNigeria. Mazita awo hatichatauri ndobva abvura chechi. Sisi Melly chechi within a month muchechi manga mazara. Manzwa. Ini nekuda zvinhu kandikati aiwa zvaita kandi ndichingopedzawo basa ndopfeka ndopindawo muchechi ndobva ndabuda ndichienda kupi? Ndichienda kumba. Musi wokutanga takanzouya nema100 ubva taenda nawo. Ndakatoti usvikounetsana kane murume mumba ndikati hanzi tina matirwe kazvinhu zviite. Vakati inangu mwoyo wangu inini hangu mwoyo wangu waramba. Ndozvavakaita. Ndobva ndatora 100 rand yangu ndobva ndaenda kuchechi ndobva ndatovasira yavo ndikati pamunozoendawo kuchechi mondokanda. Sisi Melly mari yakaindiswa kuSuperbet. Mari yavo yakaindiswa kuSuperbet tigonesana mba ndikati ndakupaiwo mari yekuti muende kuchechi munokandawo tina matirwe zvinhu zviite zvikanzi iwe usana matavana ava iwe. Inga unoenda kuMethodist wani wakabhabhatidzwa ndikati awa zvinhu zviedzwa. Ndasiya zvakadaro mumwe musi Sisi Melly tamuka taenda kuchechi. Aiwa baba ragondisumudza muchechi zvikanzi iwe ndaona uri une chipo. Ndikati aiwa zveshuwa munhu waMwari. Zvikanzi kugama ndikunamatire Sisi Melly ndakadonha mozva dhimoni riya rekupuritenga riri. Ndorandakaita dhimoni iroro rekupuritenga. Aiwa ndaita dhimoni rangu ndapedza. Zvapera. Zvikanzi mangwana manheru na6 o'clock munhu wese muchechi muye nemaringi tode kuchatisa. Ndauya kandaudze murume ndikati aiwa chaku chinochatiswa zvino ndopakachitanga hondo mumba manji. Zvikanzi unonochatiswa takambochata here kana kuti tichichatiswa ndochatiswa nehama dzako. Zvino hama dzako dzozokona wakapfeka ringi ini kukuchatisa chaiko handina kumboenda kuhama dzako unoda kuti ndiripiswe. Ndikati aiwa tatonzi rindai munotenga maringi manyuwani saka ini ndatonotenga maringi. Zvikanzi ndipo hako mari yangu yavanotenga. Ndakuti aiwa tichaenda zvikanzi kubva nhasi handichadi kupona muchechi. Sisi Melly ndakandorara ndakadzime foni pasita vachipona pakati pousiku. Munhu waMwari hauchadi kuya kuchechi apa vaitaura kachirungu chavo chekunyika yavo ichi. Hauchadi kuya kuchechi nemhaka ye ndakazviona une potential. Iwe muchaiwa ndinotoda kunamatira. Vana vako ndaona vakudirira kumba zvino hauchadi kunamata. Ndikati aiwa murume aramba. Zvikanzi aiwa uya tinamatire iwe murume anozojera. Ndikati munhu waMwari ndaona imba yangu yaparara. Ende nevanhu vekumba kwedu nemadira avanoita mukosho ndaona ndazete rombe muno musango mangiri muno mbeta ndimbomira ndichauya munhu waMwari. Ndoti kana kubasa ndakaramba kuti kana ndakwenda kwabasa apa paiva nechechi pacho padhoo pachechi ndaidarika ndichiti ndopaseji yandaikina iyoyo. Sisi Melly ndakanga ndomuka nafuma kuseni. Ndoenda ndonokirina padhoo pachechi paya handichaendapo. Makanga waromba panyaya yemaringi apa yekunzi muchatiswe. Munochatiswa nemaspiritual husbands maimwana izvo zvidhara izvi. Ende ndozvazvakiitika Sisi Melly because pamatomeshena nyaya yemaringi anenge yatorova ndakufunga. Sisi Melly mozoti mukadzi akapfekedzwa ringi kutaura chokwadi Sisi Melly akandirwadza akafafiro inorwadza Sisi Melly mukadzi akapfekedzwa ringi nababa ivavo. Nditoti iwe madhuya usaenda kuchechi madhuya hazvinomira muchi. Madhuya akati muroora uri kutonyoda iwe mbira ndienda inini rega ndinopfeka ndikati madhuya iwe hauna murume kutoita bhizinesi. Kireshi yake yakangoparara zvisina kunzwisisika ndokurwara Sisi Melly kusvika apa mukadzi yemuzoti akatirwadza tose kusvika pakupedzisira. Chechi yairipa hatitoziva nekwaari akaenda kuCape Town. Ndokuzoti palockdown apa mumusi ndatotumwa naSupervisor wangu zvikanzi ndanotenga zvinhu zvakashota zvepabasa kuShoprite. Sisi Melly mota yandakaona ichifamba napasita ivavo ndakauya ndikavaudza pabomba muno ndikati mota yandaona ichifamba napasita kamaiti vakadonha pasi apa unofunga kuCape Town kwavavaka vanhu vapera zveshuwa mazimba tapera Sisi Melly.
aiwa vanhu vari kurombeswa zvechwa indinototenda mudzimwe wokumurume wakatoramba kuti aiwosei zvokuti dai chiri svizvo dai ndiri nomumwe ndikutochemawo palaivi penyapa handiite sisime ndakati ndadzokera hangu kuunited methodist ndinonamata ndiriko. Mairombeswa mai vakamuuraya shemu. Hei maite henyu mufunge handiite zvechokwadi sisime ndinozoti mukadzi anga aine success yemuchinyatsoona kuti vanhu because isu pabasa pedu it's like more but pane mumo macho munotori nemaofisi ekurenda uchida kuita bhizinesi rako chisaka pari bhizi nenyaya yebeach front. Saka panogara pakagara anga azadza vanhu vasiemukavanga vawana mabasa kusedhirikuva tinotendera kwacho vouya vachitibata kuuya tichinzisa vana pakireshi vanhu vachitomuyemura bati zvese zvakapindwa andofunga rakirake rakatotorwa iyoyo zveshu zvakaoma avanotora nondibva odheya baba ava ndikataiwa zvechua zviripo zvokuti pamwe dandakapfeka ringi kai ngade wakachatiswa kuchera murume izvi zvidi akaenda kuzara wakatichatiswa wakachatiswa neusingazivi mandebvu kangu kakachitaurwako pakaipa. Thank you my sister, thank you for sharing your story. Thank you. Vana I receive this. I want you to receive in the name of it. I want you to receive by fire, by force. Yes, I receive. What are you receiving? What are you receiving? Hey, vanga vachatiswa kuna Natula Bechuludi, vanga vachatiswa kumaringi underground pasilumbra, vanga vachatiswa. Ndinoona zvakaoma. Right, pane vamwe here varuda kushare nyaya dzavo. Hanzi ndasimaparidza mufungi. Ndaparidzera ndamboparidza ndachimbotaura. I talk. I don't preach. I just talk. Ndinongotaura andiparidze. Hello Kola. Hello, SIS MELLY, masera sei? Ndaswera waswera sei? Wakarombeswa? Iwe sewe kana uri paprofile picture apuka. Apa profile picture ndimotodiwa ine kurombesiwa ine. Ini ndinenge ndanga ndakarombeswa pasocial media. Chii chakaitika pasocial media nokuti unyatsokuonekwa kuti wigiyo, wivu, kaswagiswagara kaka. Wakamboromba chiti, wakalomba. Chii chakaitika? Iyo timu mingi SIS MELLY. Ngatirege kuzviti vana timu mingi. Kunze uku kune vamwe vanhu vekuti vari kudeedza chaunga nenzira dzisina kunaka. Ini pane wandaifollowa and munhu iyeye ndainyatsomufarira zvekuti kana ndikamuona mumastreets umu ari kuundurwa ndaimurwadzirirwa. Hello? That's ndaimurwadzirirwa munhu iyeye kutonga ndini ndiri kutotukwa. Ndakapedzisira ndaakumurota socialite uyu. Titori tese pamwe kumafaro pamwe chii. Saka ndakazongosvika rimwe chero ndiri mumba nababa. Kozi murume wangu inini agare pano anoshandira out then maweekends ouya. Ndakanga ndisaite time nemurume. Akauya ini ndiri pafoni kutevedza nyaya dzasocialite. Mapages ese ndichitsvaga kuti haana kumbopostwa here achitukwa kana kuti achidii. kuti unoundurawo. Ndichinoundura ndakanga ndatowo muroyi SIS MELLY. Ndichituka angotuka socialite iyeye ndaitonotega that person ndomutuka and ndakanga ndisina kana maboundaries ekuti zvakati hazvitaurwe. Ndaituka nezvinyadzi nekutuka vana mai vake kutuka zvikumwe kwandisati ndakamboona muupenyu hwangu. That's a very powerful. This is a very powerful confession, guys. Very powerful confession. Yakutaura mwana uju ega from the horse's mouth. Kuti ndanganda tove muroi, ndanganda tinosa see boundary. It's a very mungaseka mesa man laughing image, but this is a powerful testimony. And the rambe. So mumba muno ndine bhuku randinaro so rakanzi living in the light. So ndine zuva randakamboti ndingoverenga bhuku iri.
rakandibatsira zvekuti rimwe zuva ndakangomuka ndichiti kondiri chiinini. I'm no longer the same person wandaimbova kudhara. Handisisina maboundaries nemashoko andinotaura. Chero murume ndakanga violent. Saka ndakazowana mukana wekunamata ndichikumbira ruregerero. Ndakaexita zvimagrupu zvese. Ndati socialite ndakamuunfollowa. So gubira kundibatsira ndatomuka pakati peusiku ndichinamata. Zvatonani. Ndakukwanisa kukomenda ndisingatuke munhu pasocial media. Saka guys nyaya dzekuti hanzi ndiri timu mingi ndikamuona achitukwa iwo unoda kutukirira vanhu ivavo tichainitiatwa musatanism tisingazive. Because vamwe vanhu vari kuenda kunoromberera kuti vawane mafollowers. Saka ndo zvandinoda kungotaura wangu sisimeri. Ndini ndakanga ndiri one of one vakanga vakatoinitiatwa musatanism because ameno handigoni kunyatsozvitsanangura. Yeah, pakaipa handina hangu mashoko ndinongoti wakaona decision yakakunakira and may the wisdom of God keeps up shining upon you. Thank you. And please chengetedza imba yako. Usaputse imba yako nekuda kusocial media. Ndakaexita zvimagrupu zvese nemasocialite andaifungidzira vamwewo ndakaexita ndakaunfollowa. Right. Thank you munin'ina wangu. Thank you. Bye. Right. And ichokwadi chinorwadza, guys. She's saying the truth that she has, but it's her story. It's not my story. It's not your story. It's her story. And she's saying, "Mwana mudiki." Ndakatasa profile yake. Mwana mudiki. And so ndinoda kuti mugare makazviziva, guys. Do not trust even me. Don't trust me. You don't know me. What I do, patinoparadzana usiku papa ndichiti ndakuna norara, inichiti ndakunorara, you don't know. Murukunzwa. Stop idol worshiping. Stop idol worshiping. Hello? Hello, Sis Mel. Yes, Mr. say. Good right. Ini ndoda kutaura yangu yachikoni madzishamwari angu. Takatowanawo kwainamatirwa vanhu kuchechi. Chokwadi chisina kunyepa ndini nyakutodza vamwe ndikati ndaudzwa kunzi uko kuri kubatsirwa. Wani weshamwari dzangu anga asingaite mwana. Mumwe wacho aiva nezviri kumunetsawo. Ndikati uri kunetsa nemwana iwewe handei uku. Iwe une zviri kunetsa handei uku mwakati handisi kushanda. Isimeli papo ndofunga takaenda tiripo 8. But munhu nyakudedza vanhu kudini. Taenda tiri 8 kuya takabva tasvika kuya. Tikanzi mari dzibhadharwe. Vanhu vakatobhadhara mari. Tikanzi kuda kuzoendwa kumvura mamwana mapfini. Ndobva ndatanga kuti kune vanhu vaive aiwa. Imimi mari dzekumvura musabhadhare. Ndini majenda akudza vanhu ndikati singatingobhadhara yekubatsirwa panapa. Mari dzekumvura inisadzibhadhare. Saka ini namhino zvandakatanga kungoitika kuti andike munhu akubudirwa kuita nengamhino kuti handiti papanzi makupindwa mugombeza. Ipapo mukupindwa mugombeza. Vanhu vachinamatirwa 1-1. Saka ndakabatwa nehope ndichipepuka pandatoti kunono ko mugombeza umo chiri kuitika. Ava vangu vari kunetsa nokuti dzini ndiri kuenda vakatoti komwe baba uchinoenda kuchikana munototera kumashure. Ndobva ndati imi musaiitire mugombeza umo chichiri kumbonyatsoitika mugombeza umo. Vamwe vangu manje havachandidaira kavari kutondipushira panze. Ndobva ndatoti kuno umwe wandandinawo kumwatengatinaye ndikati imi mwoyo wangu uri kundiudza kuti musapinde mugombeza umo. Manje vabva mugombeza manje havasi kutaura kuti zvii zviri kuitika mugombeza. Amai veye vadzoka kubva vati iwe mwoyo wako kana uchikurambira. Ndikati namai mugombeza umo handisi kuenda. Vakati mwoyo wako kana uchikurambira usaende. Ndikati handisi kutombopinda mugombeza. Ndakabva ndaramba. Amai vabva vataura vakati mugombeza umo muri kuretu kwavanhu. Zismele. Pavakadzi 8 vatakaenda navo plus vamwe vatisingazive. Ngoti hangu handidi kuti zvizondishandiraka. Asi mwoyo wangu unogara uchida kufumura munhu iyeye. Mwana wachidiki Sismele akarepa vakadzi. Anzi aiti vanhu vakapinda kuti ndidhonzi ririmi. Vhure makumba. Ingawani une nzeve dzihombe. Mukunzwa Sismele? Apa ndiwo vaendesi.
8 vedu vese vari 7 vakaripa ine nanguka ndandisingazvigire but indakatanga kuita majeucha ndakubudirwa zvezvo zvichinditi usaende ndikatotanga kutaura ndichitanenge munhu akabudirwa so asiwo iliyo kola inini kola maiti kurapwa rudzivi machira ini obviously machira kurapwa kushandirwa kanyama sisimeli takaenda tikaudzwa kune vakamboenda kuti takamboenda zvemachira izvi ibveni vanoendako takazovabvunza kuti kuzvemachira ndezvi vakatsingotisati tombozivawo izvo muri kunzwa sisimeli but zvakanaka kuti nereziva kola ufumure munhu kuita kuavoida vachaenda komangwana kwese chanopindawo mumagudza uko vasingazivi vachiti iyi healing process kune vakaitwawo vakati handi vanoda kuyamuzotsaura ine hangu ngavauye vataure vaudzei vauye vataure bcause vakatoitwa pavo saka pavanenge vachiitwa mumagudza umu nhaiwe vaitodzivhuraiwa chiti vachitoitwa vaitoti ake mutsvimbo yake ka asi sisimeli munoziva kunzi ndidye muromo vhura makumbo uchiswa zvikunuku kumakumbo ako mukadzi kutobatwa kaikoko hakuna here akadyiwa pamwe vakazodyiwa pamwe tsvimbo yamozisi yakapinda vachazochinyara kuudza kuti tsvimbo yakapinda yamozisi mune vanhu sisimeli mamusina like kuti vamwe vanhu vanenge vasimuka mengoona paro kuti hamino zviri kuitika okatingokuti tunda izvozvo vachitenga kungogota ipapo sisimeli inini ndafabvunza chii chaitika mugumbezo sisimeli nanhasika zvinondibata kuita nenge munhu dzini ndakazviitwa murunga sisimeli kutaura sisimeli kana kuseka handigoni ndinotozvinzwa nenge dzini ndakazviitwa murunzwa zvinondirwadza zvisingatomboita zvinorwadza ida asi kuti muprofita wachiti pitai mugudza mose pitai naiye muchipinda naye mukati momo paanotanga kuti ndidhonze ndinanzve ndidle kuchiri kurapa here unotiza semtime unotiza ipapo semtime kuti ubuda mugudza kutiza ndichaziva kuti pakashanda unozoti vanoendako ikokoka sisimeli vese vanga varara vanoenda ikoko vanga vabatwa nehope takatozoita kuvafundira kuti imi munhu wenyu muri kuzoti abata vanhu vakatanga kuti vese varara ndikati kuimimi mese manga makodzira madidi vese vanopindapo sisimeri zvezvo kuti nyangwe evhini dai takangoyewo kana nemapurisa ka tisu tega vamwe vese vanopindapo vese vakarara kuti anenge vakafuridzirwa sisimeri kuti kodzirai ari kuuya mutara zvikwanzi ndakabatwa bada dzina kurarwa simbongiri ari kutaura ina handimuziva hangu pane vamwewo vanhu ndisingazive vedzimwe zvinhu anotaura muconversation simbongiri ndakabatwa hangu asada kubatwa anoitingudza vese vakanyatsotaura kuti tabatwa sisimeri vachinzi dhonza rurimi rwangu dhonza vachidhonza sisimeri rurimi rwenyu unozoti nanhasinyeyo ka rwemuromo sisimeri kunzi ndinzwe muromo ndikise muromo saka nangoyauzokutaura kuti vaprofita edu atinoda yakaya vanhu ngatina mateitega kubva ipapo sisimerika nyangwe munana handidi kana kuinzwa siriasi vamwe havo vachazoya havo vetaura havo mazitaka but inini nyangwe yari panapa ndingota handina kutaura sari munhu ndataura zvakaitika kuvanhu because vanhu vakadaro handizoziva zvavanoita sisimeri vakadyira vanhu mari dzakawanda akambotaakabatwa kupretoria aiwa manje hakuzi kupretoria hakuzi kupretoria saka vakatowanda kavanhu magudza manoiti gudza akawanda sisimeli tuvanhu kuti musatombotudherera twakapfeka tuhembe twegirini netowhite tuchijamba jamba kunyanenge tu sisimeli shuwaka inini ndiri kunamatira faya kuna babayo babayo vachafa zvavasingazivi ndinonamatira faya upenyu hwangu hwese ndikangovafunga sisimeli apa havazoziva kuti airwara ndeupi angasingarwari pahu7 vasikana ivavo vese vachinzi ndikisi pane mumwe akazotanga kuita nenge akumanifesta imumwe akatanga kuvamamisa hanzi muprofita anonzi mutumwa sisimeli haritomboriiro zita rake muprofita yakatomboita mbiri musocial umu vanhu vakamhanya vachiti ndii handida hangu zvemazita evanhu but kunyanya masocialite ari kuti advertisera maprofita vari kuchikwadzisa aiwa unoona zvinoitika masocialite ndikandinyaso kudza chokwadi bcause niniwo ndiri mumwe wachona handiti zvinoitika nezvokuti handina kana mari yechingwa vanobva vauya kunzi
ndine zvakare ndikumarket but sinokuudza kuti go at your own risk. Munhu ari kutokuoffer 3,000 apa advert ndosiya. Iwe musingandipi 3,000 yacho. Ndotora but tinoenda kuudza kuti go at your own risk. Imi kana mazoendawo zvazvo kusateerera kwenyu. Uyu advertiswa. Muprofita uyu waitwa interview. Wogona kazvazvanzi uenda mupasisa endai. Vanhu vakamhanya kuenda kamuprofita akapasa paintaneti zve. Sisimeli mukuseka sisimeli kutaura chokwadi ka. Sisimeli ka nyaya inondirwadza ndinoti ina hanga handina kuitwa handine pakana vamwe vangu vakauya but ndinorwadziwa sisimeli ka kuti vamwe vangu vakaitwa ka. Zvinongondirwadza so sisimeli kutaura chokwadi. Takazobva ipapo kana kurarana ndisingagoni ndikamufonera ndikafonera vese vandaiziva nevakadzi ndichifona ndichiti mimisei matisiya vanhu vachiitwa zvakadai. Mukunzwa sisimeli. But avo vamwe kutori nevamwe vachiri kutoenda. It means varisi kugona zvo but vari kungobatwawo varisi. Ende vari kutoenda variko. Ndo nyaya yangu hauyenda ndandangoionayo hangu. But it seems sisimeli kamuprofita yega akanga atoona ende sisimeli akanwa yagamasta munoiziya yagamasta. Ndo pamwe pachona pandakataura ndikati but muprofita uyo ari kumwa yagamasta kawo ari kubatsira ikanzi yagamasta mushonga. Munoziva kuti sisimeli isusu tiri tega vanhu tine chiprofita chedu chatisingadi kuona tinoda kungorobhabhatidzwa. Sisimeli ka ipapo ndikatombodii ndikadii but kungoti munenge musingazive kapamwe muchitoti madhimoni uyu atangawo nemadhimoni munenge musingazive sisimeli. But abi yangu kutaura kuti ngatisaendei vamwe vanga vari pasi ndakatotaura kuti mukudzomu ngatisaende but hazvina kana kushanda. But hatisadembe hedu zvakatoitika zvakatoitika yadeuka but kungoyambirawo vamwe kuti kana makuzoenda kumaprofita uku kauku especially sisimeli ndikakudze akabata vana vema40 years vakadzi vema40 years vakadzi vema30 something. Icho chiri chimwana chiri kidikira chibhenteni chimakwesha mamai 1992. Inini hangu handinare muromo shuwa maprofita o 1992 kuvatana namai vake 1992. Kuzofonera vamwe zvikanzi akanga ati hanzi handisombozwa kuti doro ndakarimiswa nani yowe hanzi zvakatoitika zvese hapana chaitoziva zvanga zvitori zvinyowani. Zvakaoma. Waita kokola rega timbodzi wavo vari kumbofonawo. Thank you very much nekuti pawo kuJoburg guys kwaita muprofita uri kuti kwaidhonzai rurimi. Kwaita muprofita ari kupinza vanhu mugudza. Kana maindako go at your own risk. Kuona waindako ukadzipinda mugudza. Funga dzako dzidzoke palive yanhasi kuti kune vamwe mai vakambofona chiti gudza. Handika unomwa yega master kuJoburg uku. Ijega master. Hello kola. Hi, is this a Spanish dialect? Yes, how are you? I'm okay. Hi. Now, we'll do a contribution. I'm sure we can get my time down. I'm going to go. All right. But I'm a snake. But I know that it's going to offend a lot of people. But the truth has to be said. Yes. If I'm a radical place, we go down to the will act. Like explain. Punishment is not easy. That's also my sleeping as on talk. So a couple of years later, I think around 2019, was very let me just be precise. Was very I had a meet at the social night and I need to know the Muruno I can go UK. What happened to Paula's one? Wakuyamwiwa, why? Look at my phone in the gating relative. Hello? Yes, what's okay? Hello? Yes, we can hear you. Check and comment section which is the so can I shut the so can I shut and I go to Okunu, that's what we see. And I'm debate so can I am looking at the attack about to rate. Then I don't go to Nyaya because I think this year, but we cannot in a common interest. They would teach no one at drama that I channel. Drama, I do it, cannot opera. And then Muscano later, because we are being Squango. For some reason, I've told you, yes,
ndokutoti ndoda kutoperekedza muchato wangu kasi ndoda kuti ndiperekedza muchato wangu unoziga handina kuvhunza ndakafanira kuti majokes pekutanga tikanzi nabamukuru wako zvinhu zvaiita chichi mind you sisimedi that time I think ndanga ndine 19 years iye munhu anga ari kunana kuma 23 years saka tese tingangoti we were both in brackets yes same water group yes vana over young adults you know what I'm saying apa zvandisindipe namba dzako dzewhatsapp apa atotanga kutonitaurira zvikanza fiance yangu ndakaityisa saka ndaityisa takutochata munhu ari kwakati saka ndindato nemapepa vangu akaita nokutora I was so shocked ndikati hezvo ko munhu oyo anogadzapera kuda kutora inini tagara paya munongoziva sevanhu vangu vakungotaura tichingodzanawo maproblems mulife and stuff enda ndine kaproblems anandinavo but iko ndati kurenda kutoona kuti panga siri kaproblem zvazvinoitika kune munhu wese pandatomovha ndikati ndo problem yangu yabva atanga kundiudza maproblems ake zvikanzi paweekend ndokuya ndokutora toenda kuna sekuru ndiki vanoita zvekugezesa vanhu kumvura kumvura kunogezwa ndikati haika ati weekend ndiri busy chichi because inini handambobvira ndaita zvinhu zvakadaro mulife mangu saka kuzotanyira pakati zvakandiremera ati weekend ndiri busy handikwanise handisi munhu yanga ari musleeping aripo zikanzi allright aenda kuna kwavakaenda vakachitoposta mapictures avo vakatosungirira machira avo vanozviti vana manjuvu vasikana vacho vakatosungirira machira avo emanjuvu egold vanga vari kuimwe mizi uroko kumusha ukamira zvindinobvumidza kuti tawe panenge kuzodabva nondobvumidza kutaura muizi racho kwamukuvisi vari kwamukuvisi vakasungirira machira egold munhu achanogara akapfeka mabhengo hameno izvozvo zvinhu zvacho izvozvo zvechivanhu akadzoka akanditi ndaudza sekuru nyaya yako vatoti vakuda kukuona vanofanira kukugezesa vokuintrodusa kune manjuzu ako ndikati manjuzu angu ko sekuru it was just so confusing muri kuona saka tagara indaingoramba ndichimujinga nichinjinga chindipa nhamba achiti ava vati vakufonere kana kuti mukuru wedu wekwasikana wati akufonere saka sezvindeyabva tanga kutoita rimwe socialite so haveno kandisenene masita but munhu ndiyega ndingoparaphrase pane mumwe munhu socialite anoita akada kuita zvematongerwo enyika so vazoburitsirwa sex tape rake I think vakawanda vabva vaziva akazomborwara mazuva apera kusati ari masita because atiri kuzopinda pamawani I think vanoziva vanoziva kuti ndiyani avatanga kudanana nemusocialite yavo pamusocialite vanenge vanhu vanotoziva kuti ane mukadzi vavatoti andiudza akatozoandidza mufuko wake kaini ndoda kutomuendera kwasekuru vena akati ndasangana naye akandipa gift but he was not interested but tanga achingotaura akandiudza mufuko wake saka ndaita sei ndoda kuenda ndoda kunofambira nyaya dzake kuna sekuru aya vaimbonditi vanoda kukuona ndokubhejera anodzoka totanga kutodanana ndikafunga kuti majokes sisi vaivayabva after a week or so vavatanga kutonditumira mapictures nesocialite yavo socialite yaya akamupa mota yemukadzi wake iye mukadzi saka akabatotora mota yemukadzi wake abatopa musikana yavo vatotonetsa pasocial media zvikatonzi ningi nanhingi vanenge vasiri kuwirirana mazuva ano chichichichichi musikana iye ndiye anga kupostwa nesocialite yare iye that was after aenda nezita kuna sekuru vake akadaro futi kune vamwe baba akati zvino munhu has been eyeing him for years but handida uda mukadzi wake stereki saka inini ndakumuendera abva amuendera sesimedi zvandakaona nemasista angu baba vanga vakutofamba naye vakamupa mapin mabank cards every day achifonerwa nemukadzi wake zvichiziva baba havachabhadhare maschool fees evana haukamuri kuzviitirei zvauri kuita this kind of thing saka ini ndakaona kuti ini nangu ndanga ndatotorwa nenzira yakaipa ndinguda kuvanhu vachinongosangana navo mumagrupu pafacebook obva mauya kumainbox totanga kuwirirana ende ndoda kubvudza kupatile iri kuti tinochinzwisisa hati chivanhu chekuputserana dzimba ndizvo here
ndakandobudawo kupinda mucomment section kuti ndo chivanhu chacho kana kuti ndiwo mandizi acho ekuputirana dzimba dzevamwe ekuti vana vasazobhadharirwa maschool fees ndatendasi. Amen. Right. Thank you very much, Kola Mina. Thank you very much. Right. Hanzi mubvunzo uyo. Kuneve maslay queen. Shonde later. Maslay queen. Kana kuti vanoita zvechivanhu hanzi takumbira mutiudze kuti ndicho chivanhu chacho here chekuti vanhu vanoputsirana dzimba. Anditika ndaona muchembere napiri vari mucomment section, ndamboona muchembere soko vari mucomment section. You guys are free to call in and educate us. Mubvunzo wabvunzwa nemwana arikuda kuziva kuti ndizvo here kuti manjuso aya anoputsirana dzimba. Ndo zvaari kuda kubvunza mwana ushu. Saka you are free machemberers to call in hanzi zvaitwa nemaslay queens and answer us right now, because I thought ndanda kuti ndakuda kuenda manje chiringa ziva cheche chiri imi guys mirai inini ndikuda kuinda imimi muda kugara pano handitika ini chero kubika cheko handina ndigere pano nhasi Friday ka andive pano pavatoenda kuoff vanodzoka nesandi hasa ndabika dhoidhoi wangu mirizika pasaidi pangu close that angomirizika pasaidi pangu kurava kuti yaanzarai. Saka ndodii nokuti ndoda kuenda ndodii hazvisi uroi. Right. Handizivi kana muchigona kufona hanzi kuendepi ai kunodika kavhiki kwaivika ine foni hazvizonyatsobuda hazvizobuda iwo uti ndine one room kona yangu ndiyo iyi hauzivi hanzi nhasi idhere takeaway. Yes, idhere takeaway, but chiproblem ndekuti ndakachiona muchembere napiri fonai panhamba idzo newhatsapp calling namba dzakapinwapo hanzi takeaway. Ndofunga ndiri kutengerwa matekaaway wangu vari kutitengai matekaaway ndofunga ari kuuya saka ndoisa here order motenga matekaways acho. Hello Kola. Ndiri right muri sei vaningina itai muchitenga matekaaway acho anoda kutenga ngauye kuwhatsapp ndimupe address adelivery paaddress ndiramba hangu ndakagara pano zvo ndototora hangu doro rangu ndochigara pano kana ndikaona hangu pakati Kola akapedza pasina wauya ndoinda hangu ndonomika zvo ndingagoregere. Right. Taura henyu Kola muri sei? Ndiri right hangu inangu handisi muchemberi achozvaona muchemberi napiri havanonyatsoziva but ini ndinongoziva zvangu nekuti ndinoda kunyatsozivisisa zvinhu zvinenge zvichiitika. Saka inini ndoda kutaurawo pane time kudhara patakamboitwawo mukana wekuti unenge muchiteerera zvichinyatsotaurwawo nevanhu vanonyatsoziva zvinhu zve8R. I'm very Christian and Pentecostal, but ndine kanhu kuda kunzwisisa so that aurasiki aurasikire muzvinhu zvausingazivi because vanhu vazhinji vanorasikira muzvinhu zvavasingazivi nekuti vanoshora kana vashora vakazosvika kwazviri havakwanise kuzvipatsanura kuti izvi zviri wrong izvi zviri right. Ndo zvinoita kuti vanhu vazorasika zvinorasikira mukona chidai vanhu vachinyepa kuti tiri zvazvamanjuzu tikuita zvamachichi and all that. But nyaya inoitika manje ndeyekuti like pane vanhu vanoita dambotangatira pane vanhu vanoita zvokuromba vere vatombozvitaura kuti vanhu vanoita zvokuromba vamwe vacho vanotoita vasingazivi but everybody should just know kuti hakuna mari inouya mahara usina kuishandira but ukaenda chaishandira kwacho kuti waisiye mahara waishandira. Inzwai Auntie Melly, I want to tell you something. Musafunga kuti vanhu vanoromba havashandi vanoshanda mazvinzwa ndo vanhu patinorasika ipapo panofunga kuti kana munhu achishanda aine magonyeti ake aine chinyani mamaini ake haarombe because ari kushanda. No, that's wrong. Munhu anoromba achishanda because chinoitika ndechekuti munhu anoti ane zvinhu zvake zvainazvo anosangana ndiri kuona nyaya dzekutaurwa dzakawanda vanhu vari kusangana mafriends vari kusangana kwavari kusangana saka vasangana kudaro mumwe anopa vamwe advice kuti no boys no girls tikunohodha zvedu zvinhu kunonzi kuikutekika but you need some help teki market yakaflata zvinhu zvedu zvinofanira kubhalanza. Kune vanhu vane utsinye kune vanhu vane chi munhu anoudzwa ine weya yekuti inomuattracta kuti aende wherever kwavari kufanira kuenda kana zvazvo kuti kune vanhu vane utsinye unotorerwa mari unodirwa mari unoitwa sei handisi unobatsirwa so that will be protected
ndinzisa votoenda vasikana kana kuti vakomana in the name yekuti they're going to be protected kana kuti vanyatsoone mabig clients vabate big fish kana kune kune chitenda chihombeso chinenge chiriko vototi takuenda kuchitenda ichocho ngatinotsva kuzokuti tipiwe malaki kuti tipiwe yes but vanhu vanoshanda ka vanotora mashops avo vanhu vanotora mafollowers avo paFacebook vanhu vanotora machechi avo vanhu vanotora zvinhu zvavo fake nekudhara but vaendera kwavaendera pane somebody anenge atointroducer handi mazwa musikana ati ndindakavaendesa vese vasikana vere pane munhu anotovaendesa as groups vanofanira kusiyana nezvemagroups nezvemafriends vanofunga kuita zvinhu zvako saka kana vaenda kudaro manje vanondopiwa zvinhu zvavandopiwa munhu anotozozviziva kuti shame ndapinda pakaipa atopinda mazviri ndopaanotozozviziva kuti shii hazvisikuita ndapinda mumoto. So this is the thing, vasikana ka hakuna chinhu chinouya mahara, hakuna chinhu chinonzi protection unless waipfugamira wega ukanamata kana uri 8 year ukaita zvaunoita wega ukazviitira, not from somebody uchipiwa chikwenzi uchipiwa nziko chikwenzi ichi enda unodai kandi odhora kandi ocoin kandi oring kandi onecklace, as long as there is something chete utoziva kuti uchaisa sacrifice. Munoziva concept yatinayo kuma-Christians yekuti yesacrifice yemubhaibheri yedu inongoriko futi ikoko ndoinotoshanda futi ikoko kwacho. Zvinhu zvese zvatinoshandisa kuchechi zviya zvinoshanda ndo zvinoshandiswa futi kuThe other world. Vanhu vanofanira kuzviziva izvozvo kuti the same concept yemimshaki iyoyo, mimshaki anoitinge haisi yema-Christian chete, inotoshanda futi ikoko when they give, when they sacrifice something, then they keep getting more. Ndozvinotoshanda ikoko. Saka vasikana musafuririke muchitorwa nekukwezwa mbichana nekusangana nevanhu paFacebook vamusingazive kuti vanhu vakabva kupi namachurches ekusangana navo paFacebook. Indakatombopinda ndoda kutombokutaurira kamukamboitika kuti ndakatombopepe pamacovid pepe pota ndisingaende machechi ndakatombojoinawo kumwe. Ini munhu anofarira zvokunamata angu ndakatombopindawo kumwe, but inini somehow ndikapinda paunhu pari wrong, I feel it. Ndinozvinzwa kuti something is wrong here. Saka ndakazoonamata, handidi kutaura kuti ndakanamata munamato worudzii because vanhu vanobva vazoziva ndekupi, I don't like that. But ndakazoona kunga ndakurota ndichinamata, ndakurota chamupupuri, ndatora chamupupuri, ndavhunduka kudai ndobva ndatorota kuti kundange ndatorara, how can I sleep ndichinamata? How do you explain munhu anokotsira achinamata? It means pane zvaitoitika, you understand? Saka ndakaona ngoti aiwa uchada chimwe chiratidzo chipi kudarika ichi. Ndakaona ngoti pam kubvisa chi magroups ese chirwedha yakanaka yakaita ndakamabvisa. Ndikati aiwa munhu ka ziva kwawagara uri kwauri, full stop. Saka izvozvo izvo ndo zvatoda kurayira vasikana. Vasikana musafunga kuti munhu kana aine mari haakurombesei. Chero ane mari inosvisva wemari chachero anoda kuendesa kumwe kunhu. Kuromba hazvireve kuti munhu asina mari, not kukuendesa kumwe kunhu actually, kana kutoraramiyewo aine mari kudaro obva atora zvabuda mauri zviyazviya zvoenda nazvo kunogadzirwa zvinogadzirwa. Ini last advice yangu ndoda kupa Auntie Melly ndeyekuti munhu kana uri muChristian uchitendera chitendero chako chakuti mamethodist mati munoziva manamatiro enyu mimi, itazve ikoko zvauno understanda. Don't cross over. People who are crossing over ndo vari kundoitiswa zvinhu zvavasingazivi. Kana uchiita zve-ATR African tradition ya zvemudzimu izvo, ita izvozvo chete. Mukaona ana muchembere rapira ndo ATR ava vanoita zvemudzimu chete, havaite zvakawanda. You understand? Ukaona vanhu vakadaroka havakrosi vachizviti vanika kusazvipembedza chuma chikanenge karibu. Ukaona kuti vasikana twechidiki tinenge chira zvokudini akamboti kupentekosto akamboti kwakati, that's a lie.
kuzvinyepera ikoko ndoko vanorasika ikoko. Usati uri mupentekosto mangwana kuda kundonamatirwa kumapostori. Mapostori anoyatsoziva. Ini ndakabarirwa muchipostori inini antimeri. Ndinoyatsokuziva kuti chipostori chinofamba sei. Ende munhu anoyatsoziva chipostori anoziva kuti ndikasvika pamba ndikasvika kana kuti pamuprofita anoshandisa dzinonzi chidzedze dzemvura dzedze. What does it mean? Manje ava vana vanongoenda ava. Nevakadzi vanenge vachingosvika munzvimbo havazive zvazvinoreva. Munhu achinamata in a certain way havazive zvazvinoreva. Chavari kungofunga kuda kubatsirwa. Batsirwa kwauri ikoko unobatsirika ikoko kwauri. Batsirwa in the way yawakura nayo yaunoziva iyoyo. Zvekukurosa ndo zviri kuurayisa vanhu. Musakurose muchindobata matraditions amusingazivi nezvitendero zvamusingazivi. Vanasikana garai ikoko nevakadzi vakuru. Uye musavhurirwe musati zvemagroups. Don't do groups. Do your own thing. Kana ukazviendesa kunanga zviendetse, kana ukazviendesa kupentekosta zviendetse, ukazviendesa kupostori zviendetse, uri one. Handiti makaona senge vhidhiyo yakabuditswa yeye mazuva ano mene mukomana yakaterwa naye ari kutota nwangu wakaita chiunga kuti ndo pamafungirira vanhu vanofungirira vano nekuita sei kudozozai. Munhu ita chinhu chako uri one kana uchiita zvinhu zvako kwete zvekufurira. Ndozvandingangotaura wangu. Right. Thank you very much, my sister. Very valid points. Thank you, my sister. God bless you. Right. Nyaya yekubatwa musoro. Guys, ndakupedzisa ndakuda kudarubika. Nyaya yekubatwa musoro mumachechi. Nhasi uri kuchechi ishi. Next kuri kuenda ishi. Next kuenda. Kwese kwawaenda unoda kunonamatirwa. Musabvume kungobatwa musoro. Please. Musabvume kungobatwa musoro. Anditi kana zvichiita munhu ngangonamata ari kupupiti kweiwe uri kubenchi kune vamwe. Namata munhu ngangobata maiki yake anamata kweiwe uri kubenchi. Iye kufanira kubatwa musoro iye kufanira kubatwa musoro iye. Ameno guys. Musafanira kubatwa musoro iye. Pandoona kuti vana vamaprofita deni kuchechi kwedu kwakamboya. Takazoivavira kaisu isusu yekutaurisa iyi. Takazoivavira titakataka kutoireisa musoro kuchechi kwedu koko. Inoenda tichidzidze masikwana guys. Dzevanhu vemunedzi. But just a simple church. Unaona? It's a simple church ukota uende wao unotongofila kuti hayi wandiri kupa unofila comfortable home ndemwe there ndopinda mandobvumikwa kuti my voice right. Kwauya muprofita wauya wamene kwakabva murefurefu. Wauya muprofita murefurefu ya watanga ku saka inini semunhu mongozivawo guys kuti tichemberedzere swagi dzina kutanga takakura kudai guys. Zveswagi zvakatanga tiri vana vadiki. Unaona? Saka ndaivire munhu aifanira kupfeka matori ani murikwa kunopisa ani mazvona kunopisa kuti inguva kutodikitira animona saka nhasi kwakuita kuuraya munhu jake. Saka ini tinofanira kupfeka even matori antika ndoisa nezvimacheni changu zvemagumbo. Ndinombondoona ndakapfeka zvimacheni zvomugumbo ini antika hazvina kana zera ini ndotokiya kungoti ndi mazano andingasasaisa angu iyeri pamino mukutoona mhino yangu yakabogwa animukona ndinaibayirira iyeri pamino andika ndaibayirira iyeri pamino. Muri kuona nzeve dzangu dzine maburi mangani? Muri kuona kuti ndine buri kumusoro ndoita rimwe buri ndine 6 maburi ndozoita aya 4 aya muri kuona kati ndandanda animona. Saka ndiri munhu akagara achingofarira handiti maona right. Saka ndaisa tori dzangu ina ndisi munhu wemaprofita ndisi munhu wenanga ndongo ndaingozvindira kuchechipo ndaisa matori angu muyame mwana uri kupisa zvoku ndakapfeka kamandikiri maslipslops animona ndapinda ini ndofanira kuzvigarira kumberi kwanechira zvikuitika nyatso kuanalyze zvikuitika ndagara kumberi muprofita yatanga auya anotanga asimudza vanhu vese veimwana wakufamba achipinda nemumabhenji muvanhu achipinda nemumabhenji vanhu wasvika pandiri waona tori waona tori mzimu wakumbomu wati ndakupeni wati ndinoda kuendai kumberi ndaenda kumberi kuenda nomira kumberi kuya andi ndakatoona kuti uyu ndiwe mafanizi ari kutotsvaga vanhu vari kuzvinhu zvisina basa ndinokuti ati ndode aita pane vasikana muzovana vanhu vane vemunomuno vasiva kaisa nevemunomu andika waita pane wematatu vasikana vematatu wati indai kumberi vaunzwa kumberi kuya taungana kumberi vematorinyi vemaiyeringi akaita laini vakabogwa mbeti hani muzavasikana umwe akabogwa apa umwe akabogwa apa umwe akabogwa riri takanongwa tose tikatokandwa kumberi right apedza auya kumberi kuya right
zvikanzi 1 saka seven ndakatangwa zvina ndiri kumberi akatanga kuuya kuzonamatira pandira auya kumberi zvikanzi simudzai maoko enyu ndasimudza ndamirira zvichiprofita changu ndari maoko zvikanzi I wanted to confess gore reyaguys ndikati confess what anzika ini chechi medu guys nditori nditori munhu anongosikama kuti maijuya vanongotaura zvavanoda vanoona vanongotaura zvavanoda totopedza ndotoita vanoona vanhu vese munoziva muchechika vanhu vatoti zvirekwangwa confess kaya vari kuwai ndikati confess zvikanzi yes you need to confess my sister today it should be your deliverance day so you must confess you must tell people where you went and where you got these rings munozati ndakabvaruka ndiri kumberi nokuseka kuti vanhu vese munozati muchechi amubvudzi kuseka munozati vanhu kunochinzi musangosekeseke kumberi kuita kundokuseka vanhu vamwari mona ndakaita kunge ndichadonha guys ndikuzikonfese matoring andakatenga mutaundi mumachaina hanimona ndikati what zikanzi yes my sister you must confess you must tell the people ndakaumburuka nokuseka hanimona maashaya speaks zenze maashaya ndakazovatsikura kugrupu ravo maashaya vatomhanya zvimucheka ini munhu ndiri kuzviseka ndokuputika nokuseka vakumhanya nezvicheka kuda vakafunga kuti ndiri kuda pakuseka here vamhanya nezvimucheka ndatora zvidika wakuda kumisa zvicheka ndobva ndabvisa ruoko rwake ndikaisa uku hanimona ndobva ndati ndatora maiki hanimona handati confess ndatora zvemaiki hanimona ndobva ndati excuse me handitika I don't understand what the prophet is saying I must confess because these stories are fashion. I bought them. So I'm 10 years we Sunday school with my youth. So I Sunday school later for no thing our stories. But is all she goes out. Hanimona. Ndikati. This is just fashion. I bought this in town. I don't know I don't even know these prophets and whatnot. So I am really surprised if he's telling me to confess. Maybe you can tell me more, men of God, because I don't really understand what you're saying. Makamboona kuti munhu anosvava. Makamboona face yeprofita ichiunyana kudai kawani kuchinja kudai kunyana kudai kuti anga chakudzemura nembama but azviiti notari kumberi kwevanhu nokuti ndamufumura. Andimaona. Ndikati ndakatozoita nharo kadzi kuti ngaatotaura nyaya yake ndiri kumberi. Vasikana vaya manje inhururanidze ndichimani mune vasikana muziva vana vemuno guys vana vemuno chiziva muziva vana vemuno antimaona saka vanoita matatu vachienda kumachechi antimaona vane matatu vanoziva vanobata game racho vasikana vamayuti fast kuti okay ndaunzigwa tatu yangu iri kumusana ndaunzigwa vakabva kuva vari kumberi makaoita dhirama zvemuchechi antimaona makaoita dhirama muchechi. Because they're going to say, no, I'm not going. I'm not giving you the mic until you tell me the truth. Most Bishop was no, do it. No, Bishop, he said this in front of people. You must tell me how to sing spiritual. You must tell me what I touch and where I went. We want to know why we came here. Did he invite us here because of our tattoos? Because of my earrings. That was one meeting, agent meeting. She can see never my food. Such a woman, foot, Munomuch, Magamutu, because Takato Vava, and Mona Takato Vava, which took an education to put some down fight, touring, you know, take a song down here, like something, which is Matsoka, no, so I put that in my earring, was as my earring. She let Chine Nikiri, Negutu, kind of you can question to the side. That was the last time I was on a profit and we have participated in last time, but you change when you make to but men put this. Profita will confess what kind of because let's leave that one. Don't you who brought him here? Then you say, I'm now. Don't you who brought him here? Because let's leave it. When was down here, and man, but then she down tears of Priscilla. Saka, my profita are open to my church. Marikufa akasiri pastor akari maprofita anonga prophecy kuma chechi kwanga kuchitima prophecy mudzo kwanga kuchitima profita hani maprofita dzidzadzwa anopfeka pastor muti anopfeka zvaiti ava vechirungu vari kumazana anochitima maprophets hanimaona saka ndo zvanga zviripo handimaona but inini pachicho ndakapinda ndakagadzisa zvinhu a lot of things zvokuti ndongotaurawo hanimaona mune vakati jekda pakaenda kuchikoro vakawanda varimo vanongochera fisha kuti vanhu vatsigira
Hanimona otsigina chibati because bishop wedu kudhara munhu mukuru azvikurira zvake. Hanimona tichiti but bishop imi mamukuziva zvikuitika mazuva ano imi bishop azvanokuruta zvakadai tichivaudza kuita zvikuitika. Hanimona saka ivana vasingazivi kutitoita vamwe vatsigina kuti saka zvinhu zvavane takazvigadzisa kana tikatoda weiti kuzozvinamatira isi toya kuno kutoita president tojaivha singaiti tichijamba tichinaibva zvekuti dhu tapedza moenda kunotishayira shoko kwamapedza toti bye bye tisangana next week. Handito zvatoda izvozvo. Hanimona kwete dzimwe izvo zvamuda kudzidza saka vari kugadzira vari kutendera maprofita ya be careful musada kubatwa misoro nokuti umwe anenge achonzi ndatopiwa target yekunzi go and bata misoro yevanhu kana 30 handika ndakupawo 30 hours ukabata misoro yevanhu 30 ndakupawo 30 hours andimazviona. Saka be careful papo muchingobatwa musoro nevana muchingobatwa musoro nevana muchingobatwa musoro nevana ngative careful ipapo. Social media tichadzoka guys again mwenda munobika kana ndikapedza kubika ndikaona ndapedza kubika pashaya munhu anditengera take away pashaya munhu anditengera take baba wacho vakufunga pashaya munhu anditengera take away saka ndikapedza kubika kana time ichiripo ndichiri kuwa kuti ndine jinja todzoka tozokontinya nenyaya yezve social media nemanjusu. Saka vanhu vanoita zvemanjusu mogara muri pasemba muchemberesoko pasirese muchemberesoko kana kuti napiri muchembere napiri mogara muri pasemba muzobhuya muti senyaya dzemanjusu because truly speaking we are confused nenyaya dzemanjusu atichazivi kuti kana tangozora mafuta ana sisiberi tikanaka kudai takapfeka wigi dzedu dzakanaka takaboora marini katove manjusu here kana zviri izvo nesitopinda because we qualify to be there takatsvukawo wigi ndongopfekawo haisi nyaya and then chimwe chihiri ndopfekawo hiri. Hanimona toona kuti zvino totopinda mumanjusu toda kuhwisisa toda kupahwisisa anichavadzoka handisiziva handisi kupromisa but kana ndikapedza kubika kadadai fast nguva ichiripo isusu kuno kwatina load shedding totongoionawo pasocial media load shedding sikwedu kuno yakapera pakapera papai saka mukugadzirawo handisi kuziva panopedza kubika nodididi. Hanimona kana ndichiri bo ndodzoka asi chandoziva nchoti mangwana ndine clash yandiri kuda ndiri kuenda sitututondwari clash yandiri kuda imimi madiaries ese madiaries mangwana masikati ma1 imimi ndikukumbirai kuti muvepo because muri majaji handika pane a certain clash ichaitika mangwana. You are the judges, you are going to be the judges. Saka mangwana ndikasaka nhasi please mangwana make it 1 handika pane pachange tiri pari kuda imimi madiaries to be the judges muri mucomment section imomo. Hanimona saka guys I love you so much. Please take care of yourselves. Again, mbonyengerera father diaries va odematika ways. Mina ndinyengerere father diaries vatenge matakeaways nasi Friday ndakachona but vatenge matakeaways. Hanimona ngavatenge father D. Hanimona tengai matakeaways. Saka guys take care.